Hello guys. Handina sino mukutonge mna TV. Diabetes acting role on romantic comedy in Tamil. Right. Hey guys. Bridget Jakata, how are you? How are you, Bridget? And don't die kupi. Dada irenga one. Tudambo nati awufa pa phone. Mbasiba. And anani fi dana. Wait. The fufungwa ndivanaenda apa diaries. Hello everyone, to our guest mepo yaramba. Andisini mepo andisini. Hello guys, what do you say guys? Hello guys. How are you guys? How are you? Ushawari mwechiti kwa ipaisi wa firita so. Ushawari mwechiti kwa ifirita. Pana kana firita. Pana kana firita. Ushawari mwechiti kwa ifirita hiyo. Pana kana firita. Pana kana firita. Iya pana. Glow. Pana kana firita. Sambanye prana zvenyu. Don't lie to each other. Don't lie to each other. Pana kana firita. Yeke, fair. Hello guys, what do you say room paperwork dadira imarangwanda chipo nisha zimba rutendo garra padhuze uchanzwa nyaya yacho. Garra padhuze uchanzwa nyaya. Guys, ita mchitega wamwe fast. Ita mchitega wamwe guys fast because tuda kuti tifamene bora. Ita mchitega wamwe kuti fast tifamene bora. Ita mchitega wamwe tifamene bora. Tega wamwe guys, tega wamwe tifamene bora, tega wamwe. Tega vamwe VaMhepo vari kuti inini handina kupa munhu Gonorea, handina kupa munhu HIV. Vakadzi vari kuti aiwa isi takapuwa HIV, takapuwa Gonorea. Saka tichida kuchenza. Saka guys, masikara sei koma muka sei sanibona nini njani tumela madekwa nabudhi muri sei guys. Yes, eni mudzinga zviri sei tsitsi maunga. Thank you Melania. How is Mozambique today? How are you? How is everything there? Tatenda Molinox zviri sei Hans Tipeo give us a tour of your house. Takamirira VaMhepo. No, my house is my secret. Iwo my general ukawa kuchinzi chikona so ingo believe kuti ndikoko chikona ukawa kuchinzi yakadii unongoti bondi izvozvo. Aiwa atina kuya pa Facebook kuzotazana zvekuti kwa imba yakazoteka pa Facebook kuzotifanane chitambirisa nditi zvemba izvo hai zvinoitwa kuma class homes. Kune magroup izvozvo ana class homes nechichi. Ini pano imba yangu ndo chikona changu icho chichi. Chikona icho chichi ndo imba yangu icho chichi. Firiji yangu iyo ipakona hapo iyo white iyo. Ndo chikona changu icho chichi. Right. Pilani mabafana. Pilani mabafana maposa. Zviri sei hands mune flu. Matanzos. What is it? Askara. Itai mchikurumidza guys. Mama's my mother. Mwana we mushona. Hanzi ni pane mnakandipawo siki pane mnanoda kufumura fumuvu. Doi. Please go back. Doi. Go back guys. Inzwai guys, ndoda kukupa ika feedback mbichana maskata nasi nenda kunoona mai antika kuchipatara vakadzi kana mini ma problems wanai vanokutaura nawo handiti
vanai vanhu zvinorwadza kuti mukadzi akanaka kudaruka umuone achiita kunge handizivi zvinenge zvichiitika mukati mepfungwa handimaona achitaura zvinhu zvisinganzwisiki nyaya 100 ka1 zvikaenda neukuku ichinzi ndiyo depression yacho nadokta. Saka vanhukadzi ndokumbira kuti kana muchinge muwana zvinokubata-batai please tsvagai vanhu vekuti mutaure navo handi musafire mukati handika because tasangana ikoko nambuya vanozvara baba vaamu ikokoko because indaiva tichindipai kamwana chitisai munosvikiro zvakuvhugwa zvikanzi no nambuya ava indoda kuchengeta mundigare nemwana since mavasari kunzwa muchengeta zviiti we have to go kuna mai vanokupai varivo ina ndikwanisi kuti ndingoti imakati ari kuya holiday baba vacho jikijiki wakuya imimbiya makuti makutora mwana anomona saka makutondiomesera saka nena nambuya vacho but still azvonetsa guys because munhu wacho state yaari kunditi zvofambiswa sei anogona kupfuma akandirambira mangwana nestate yandaona iri asi vedu vekuno vanonamata ingova isaiwo munamato hazvina kumira zvakanaka but ndafara hangu kuti ndaona handika aiwa ari gudhu aritidza ari kugezeswa ari kudya zvakanaka angatori happy mwana and zvakare vedu ina hangu andisi kuti mwari anoda kuti ndiite sei vasikana. Let me tell you guys, let's welcome a new member zvakare mufunge of the family for now a new member zvakare indiri kubva koko kumba kuhospital kwamai vaamu masikatani ndikuenda mutora mwana kuchikoro ndofonegwa nemwana wangu zvikanzi manonoka muri kupi ngati handanonoka traffic vandiri kuya ndikusvikapo ndiri kwana akamira neshamwari yake kana kuti ndoda neshamwari yacho ikudzei yoga nyaya dzacho maybe ndikusvika papa ane musikana wakamira naye ari kumwana ndibhuru wake ende musabva udhara ari kuchema ndiri kubvunza chii chiri kuitika mwana yakuti zvo izvi rinani kuti ndife kuti ufe zvaita sei and family problems dzemumba munoziva kuti ndatora mwana uyu ndikaenda naye kwasocial worker pachikoro anomwana social worker akati unfortunately manje mwana uyu chatokwanisa kuita tachikwanisa kuti timutore danga ane less than 16 but nanje atove ne16 turning 17 hazvichakwanisi kuti tikwanise kuti timubatsire timubvise timise pane imwe ningikiri pane imwe family hazvichabatsira hazvichakwanisiki mai mwana munoziva kuti ndatora mwana yaenda shandodini ndobva social worker tonditi hamukwanisire kumubatsira imimi for now mwana uyu because nyaya yacho yakati kurei family issue yenye yakati kurei mukati medzimba mufunge anomaona ndikati alright regai ndinoona mai vacho ndinzoti panguva ino vangati kudii tainda mwana director kumba kwamai vaya tasvika kumba kwamai vaya handika mai vaya vabuda handivaziva handizivi handika asi chandanyatsotanga kuona kuti ndochandaishona because hanzishona handi kuti miromo yakakanganisika yakaita black blues vanodii vanosvita saka even panazopinda chipinde mumba ndoona pane zvigushwa nehobho zvifunda zvanga zviri papo manimaona ndikati ako zviri kumbofamba sei saka mwana anga anditsanangurira yesi ndobva ndati kuna mai tingaenda kunomira kumota uko vana vachiitawo zvavanenge vachiita mumba macho chipinda mai mwana unonzwa kudumbikwa guys kudumbikwa munokusiva kuti mumba imomo hamuna magetsi asi imba iri kwakanaka mufunge but hamuna magetsi iri kunzi imba yasekuru vavo vakacheka muna June July somewhere there saka ivo vakuti vanga vachanda kuJoburg handi ndobva vanyeperana nababa vemwana ushu zvikanchidzoka kunoku ugare kunoku nenchikupachi at least 5,000 pamwedzi ndobva vasiswa basa murume ari kwapa 700 chaiwo mwana mai havashandi chekudya chako chakomba mamusina ndirizofoseredzwa guys kuti ndisiye ka 500 kana ndina komuchikwama kakari kepetro kuti ndivape magetsi mamusina toilet cheche haitoshandi mai mwana inogolika zvisingawisiki mumba kana muri dining hamuna kana chinhu mune ka TV kedumbu kakari pakona anomaona mwana angachitaura achazi makambona situation yekuti handisi kutotsana ngura kuti munhu wemunhu anditaura vanhu vemunhu guys ane situation yakadaro mai ndakutaura mai vambotanga ndivanzira saka ndazoudza kuti no mwana tabva kusocial worker mwana ataura zvese atiudza zvese zviripo ndopasanga kusununga mai vaya vakutanga kuchema handingazivi kuti ndoita sei ndingasvikoni because zvinhu chacho zvinotomhembera zvakanaka anoona kuti hapana kana magetsi hapana kana chii chero kuti ndavati imba iyi ine 3 bedrooms isai kana munhu pasina magetsi hazvibetseri handimaona saka zvinhu zvakatooma handimona mwana akati ndikati saka social worker vanga vati mwana ameno ndoenda naye kuzodzoka paweekend zvikanzi aiwa kana muchibvuma ini zvakatonaka kuti nditrai kuti ndimbofamba maybe asipo because mwoyo wangu unorwadzwa ndikamutarisa muno mumba hanzi ari sensitive kumatindi staff vamuzana nemunoda zvematindi staff stereki saka iye ari sensitive kwazviri handi mazvona saka mai chekumupa panenge pasina zvikanzi inga ndiri ndoga chero even mvura ndinomwa ndikavata hanzi tinorarama nemovite porridge ndoyato tikatorara handimaona yakadaro ndikati ende mwana ini kusi wakandomuita shani zvandamona zvirika akatolusa weight zvekudaro handimaona but zvandinetsa saka mwana azoti ina ndichasari ndakuina mama chakena ndokumbura ndinde nemi kumba kwenyu mem ucharamba mai mwana adaro ucharamba
mai vachapa vangomira vati mutorei muende naye wadouya panapa ndasaka ndavati chirega agare zvemwedzi ambopika kangamwe zvamuri kuchema kwenyu kuona mai vachichema mwana anoshungurudzika chirega yati mwedzi wacho ari panapa tozoona pamberi apo kuti zvingafamba sei mufunge saka izvozvo wauyawo uri pano regai ndimudane mumuone zvofanira kuti hapana here handisi kuti zvinofamba sei aripo ari kuuya izvozvi Naomi ari kuuya anonzani Baballo. Hi, Baballo, come say hi to my friends. I'm just telling them that I've got a new daughter here. I'm here. I'm just telling them that I've got a new daughter. My family has added there's a new daughter in the house. Hello. This is Baballo, guys. This is Baballo, and she's an additional child to me. And she's my child as well. And she's you fitting in well, ne? Good, well. Very good. Right. So she's gonna be here with me. I don't know till when. And she's gonna be with me. I don't know when. So she's an added member. Apana panda konsa kutinu. Apana. Saka ndauya zvinaye pano tatuya nebhegi zvese izvo zvinokuti chirongedza imwe rumu achivata imomo saka ndozvavepo anodzana mwana wangu at least vanenge vachinda vese kuchikoro vachidzoka vese vanenge vachinda vese kuchikoro vachidzoka vese animaona so haana kusodai ane bhodhi yakanaka ane bhodhi yekuti vanhu mune yekuti apa ane mahips chero ari munhu mutete asanenge ane mazihips asina dumbu and but ndaona kuti apera angosara masamu chete ndo andangoona animaona so ndambovhunza kuti mwari hameno zvaminoda kuti zviite sei hameno zvaminoda kuti handisivi I don't know kuti ndikupedza kuti chimwe chikamu chimwe cho hameno guys handisivi kana mwana wangu angoti mama hapana kuti ungadi atingamusiya handei naye so that means zvapa ndiri zvokuti ndimeke sure kuti wakwira kutuma kutaxi kuenda kuchikoro nemwana wangu tuma taxi kudzoka zvapa ndiri animaona nekumeka izvoyo stationary nachibvunza saka stationary hapana kana that means ndotoda kuti ndimutengere stationary mangwana at least 700 kuti ndimutengere stationary afanane nevamwe vana anoona saka ngoti ndikone muzoona pachifamba munhu muzobvunza kuti uyo ndiani ndati ndigare ndakuudzai anoona ndigare ndakuudzai right regai tiunze VaMhepo paline VaMhepo ndofunga vamirira vatovepo paline kutara regai tiunze VaMhepo vakamira vakadaro vari paline tinzwe nyaya yavo VaMhepo kuti zvakafamba sei. Hello. Maswera seiko vanzvadzi? Maswera seiko? Haiwa taswera isusu. Haiwa taswera, aiwa. Tikatirega tichiuya panapa nenyaya yenyu ya tione kuti nyaya iyi yafamba sei. Zviko chimbotsanangurirai panapa patiri papeji rekwa SIS MELLY's diaries panapa so far tiri 1700 people. Toda kuti mundisanangurira kuti kubva kuzvizotanga kuti mutrende sita renyu ritenderere kudai zvifambe kudai chii chakaitika. All right. Aiwa ndati kuda pamamutso kunasanangura kuti makazoona sei kuti makazoona sei makungopinzwa munyaya idzi saka ndati tichange nekubvunza kuti imakazozviona sei kuti mango hameno zita renyu rangotenderera tenderera. Okay, all right. Okay. Right, guys. Ndokumbira Okay, my pure no nokusiva you right. Ayo hapana chakaipa. Because pani ma allegations are strong. Ari ku level one ma cards. Ndisinga I just pray and hope kuti vakazochona VaMhepo so that mumve mangotaura zvamakaitira na VaMhepo vacho. VaMhepo ava ndiwo vari pa line. Anditi ndo VaMhepo vari pa line ava. Zvamamuzvezve zvamukuti makadai mubva machingouya pano tibve tatongodi tamataura nyaya yacho na VaMhepo vacho ava varipo. Mubva matongotaura nyaya yacho na Eva yabuda pachena. Anditika. So
ndokumbira kuti guys mundipindiro nhamba mucomment section yevakadzi yevanofona kana vakadzi ava varipo vese vanoti takapiwa gonorea navamhepo kana takapiwa chirwere cheHIV navamhepo handika varipo mubva machitongofona same time handika mutaura navo saka ndisirewo somebody to pin the number in the comment section handika ndisirewo nhamba nokuti baba ava vasvika pakuti inini ndoda kushandisa zita rangu handiti nozvinhu zviri kutaurwa ininika handizvizivi and I am willing kuenda to extras handimona extra miles kuti zvichokwadi chibude pachena because zita rangu ranyotanishwa handimona saka so far handisi kuziva nyaya yoti yakamira sei hapachana tindaziva so far toda kuti tinzwe kune both the victims and the accused handimona kuti nyaya yacho yakafamba sei saka guys ndokumbirawo kuti muise nhamba mucomment section isai nhamba ndipine nhamba hanzi VaMhepo ichokwadi here kuti unodriva gonyeti okay ichokwadi here VaMhepo kuti munodriva gonyeti tinowanza kutakura magasi from Zimbabwe to Durban. Hello? Yes, mukuni zofona network yenyu yakadhakwa kudze kumusha uko. Ndati ichokwadi here kuti munodriva matrucks ekubva ku Durban anotakura magasi. Hello, muri kundinzwa? Ndusara nemi, ndimuri kundinzwa here. Ndusara nemi. Tusara tiri tu takamirira kuti kana vachazofona vakadzi havafone iko notaura tiri tu ndati indizvo here kuti anzwa munodriva maningikiri magonyeti anobva pane munhu abvunza kuti ndivanodriva here magonyeti zvishuwa anobva kuDurban achienda anotakura magasi. Ninyaya makamiswa alright. Hanzi ndokwandaidriva sinyaya iyi ndakamiswa antimazvona right saka vakadzi tiitai kuti muite muchifona tinzwe kuti zviri sei hanzi 90% vanhu vari married saka havambouye okay 90% yevanhu vacho vamukutaura vari married saka muri kuti havauye pafoni. Aiwa, coming as anonymous still. Aiwa, ndotaura nevanhu vari mucomment section. Imimirenyi makadaro. Guys, onai, kana uchiinda uri anonymous handiti apa patisi kuda kuona futi face yako. Unongoya. Hamusi kunzwa? Aiwa, vasati vauya ndikutaura nevanhu vari mucomment section. Nditaura nevanhu vari mucomment section ndiva ndikutaura navo. Kana hatisi kuda face yako handiti unongofona taura kuti ndakaitwa zvakati chete anomaona. Saka inini manje chero ndikada kubvunza ndokubvunza ani nokuti muri kuti vari married havakwanisi kuuya anzvadzi yeno hanzvadzi taura ini takateerera. Yelo ndiri kunzwai taurai. Ndiri kunzwai. Handisi kuzonzwa mati. Handisati ndavaona ndova ndakamirira kuti vafone saka pane munhu anyora comment yekuti hanzi 90% vari married handi saka havakwanisi kuuya saka ndopa ndiri kuti ndobvunza chichikudino kuti tobvunza sei saka kana vari married siki yacho vaipiwa sei alright pane munhu ari kufona regaitizwe ari kufona right. Hello pachirongwa avadona right let's pachafona futi saka kana muri kuti hanzi vanhu vacho vari married guys havakwanisi kuuya because varume saka siki dzaipiwa sei munhu ari married. Call
what's going on in phone yako? Guys, and you understand manje. Kana mchiti hanzi vanhu vari married. Zvakafamba sei kuti vasvike kuna VaMhepo. Vakasvika sei vakadzi kuna VaMhepo kana vari married naimi. Ndo mubvunzo wangu manje andichazivi. Because even ku court of law chako guys, ku court chako of law, unoenda ne evidence guys. You don't just go and say kuti ndakaitwa so pasina evidence. Unoenda ne evidence anditi. Saka vauya baba vakati vakauya pano. Vakati tauya kuti tidii ndida kuzvichenesa. That's what I said of the story. Asi ndiri kukumbira kuti ma victims auye ndikaudza admin okunhoroondo kuti admin ndo nyaya iri pakati no problem ari kunotaura navo. Hanimona saka ndamira ndauya pano tikati vachifona kavauye kana tichisungisa baba ava vosungwa. Hanimaona kana vachitema sekurepa vanhu kusipida chigwere then vosungwa because it's not nice. Hello pachirongwa makadi yenyu right makapiwa here siki ndapiwa siki but ndikuteerera chirongwa chenyu. I think mubvunzo yamunofanira kubvunza VaMhepo izi vanoti kudii nemhosva dzavari kupomerwa, because vamwe vanhu vari kutaurwa vaitaura panhoroondo vaiti vakadzi vevanhu vanenge vachienda kuSouth Africa manje kuti vazouya pamwe murume wacho anenge aripo vakutya kutaura. Ndo maonero andiri kuita nyaya iyi kuti vamwe vanenge vakutya kuita phone in because varume vavo vanenge varipo kana kuti vanozozikanwa vari vakadzi vevanhu. Okay, saka ivo vachiuya kudai so alright, ivi zvamauya kola chibvunzai VaMhepo mubvunza muda kubvunza. Ndinongobvunza kuti sezvo Zimbabwe yese yakuziva kuti kuna VaMhepo mhosva dzavari kupomerwa idzi vanobvuma here kuti pavaidhiraivha magonyeti ndozvavaiita vanhukadzi vamwe vanhu vavanenge vatakura. Mirai vadonha network yavo yakatotakwawo baba. Munoona mirai ndikudzei vakadonha iko zvino vapo. Munoona pakaita mwana anouya like mwana wepa next door anditi wokuti ndakadai akangouya 1 year chete ka we've got a solid case. But akaramba ari zivini mwana yeye then kana ndimiwo guys onai one mwana yeye ndaiwonda ini nyaya idzi ndadziona ka hani anditeka kwese ndadzifollowa handika kana saka mwana mwana uyu ngafoni mwana pa next door uyu ngafoni pangoita one munhu ka we are good to go but vese nevasina kurogwa vakati zi handichazivi manje kuti inofamba sei. Vanhu vachiri kumboshare live yenyu SIS MELLY atimboti mire ndichana pamwe vanhu vanouya. Okay, alright. Vazvataini. Alright, nokusina ndichahwisisini mira itione ngaitiwape time. Alright. Nichike baba wakadhakwawa. Caller, hello. Caller, hello. Hello? Zima my phone, please. Do you even get one phone? I'm saying my phone too. Alright. Zima my phone. Ndadzima SIS MELLY. Right, masquera saying. Tasara masara sei atete. Dasquera. Makapiwa usike. Aiwa ina ndakupiwa siki tete ndinongotara kuti vacho vanhu vanonzi izvoni pamubvunzo vatara kuti vanoti izvoni vanhu vakwanise kuuya nenyaya yekuti vakarorwa. Isusu tinoda kuhwa umbowo tete hwekuti izvoni vanhu vanoti vakwanisi kuuya seivo vanhu vakapiwa siki vari vakadzi avo vanhu. Nokuti tinoda kunzwa umbowo because navavo VaMhepo murume wemunhu guys. Saka vanhu vakapiwa siki chero vari vakadzi vanhu ngavauye tive neumbowo titaure zvine umbowo because kana vemurume wemunhu tete munhu wakatomiswa pabasa nenyaya iyi upenyu hwake. Saka tinoda kunzwa chokwadi vanhu ngavauye noti kuti tiswere tichasa vana vadiki nenyaya yakadai munhu ari pataiti VaMhepo. Saka tinoda kuti VaMhepo tinyatsokuvasungira mhosva yavanayo vanhu ngavataure zvokuti varume vavanhu vaivhura vachidza. Hello. Hello.
Yes, network yenyu iri kunetsa but at least madzoka, right? So far tave nemunhu ane nyaya iyi. Titoriwo neambofona wekutanga anga achibvunza kuti nai hanzvadzi mhosva yamunopomerwa iyi munoiziva here? Poita wawo wechituwa ari kuuya ari kuti ngavabudikire kavaonekere nokuti ava baba vamurume wemunhu. Handika hamungangotauri kuti makapiwa siki moramotisa mataura zvakaipa pamusoro pemumwe munhu wane imba yakapa ari kuti amiswa basa. Saka budikirai, saka takangovamirira kuti vabudikire. Hausati vadii? Hausati vabudikira vanhu. Sara munhu asvimisiwa ashata kuti unorepa unoita sebhoza anenge ada kunzi wakashata kana kukadzingisa basi. Saka tinokumbira humbo vakadzi vavanhu vangoita secret vasina kuuya paMhepo. Okay, all right, thank you very much. Kola rigatinzwa mari kufona pamwe ndo vacho. All right. Hello Kola. Hello. Yes, hanzvadzi koima kapowawo sike. Tinoda kutongotaura kuti SIS-MELLY mazinzi edu kuti VaMhepo munhu ari kunzi ane family yake. Vakadzi vanhu vaiteko kumatraki uko vakadzi avo. Vairepo here, vaimanikidzwa here bonde. Hai, ndo pandisiri kuziva saka takavamirira kuti vade kubvunza mubvunzo. Zvino sofa hapana wati wauya. Saka mubvunzo yacho ndobvunza hani ndo pari kundilemera ipapo. Yeah, very right. SIS-MELLY kuti vanyatsosvika so kunyatsonzwa nyaya dzacho kuti ivo vakadzi vavanhu ava vaimanikidzwa here vaimboenda kunoitei ikoko chaizvo. Alright, regai timirire tinzwe pamwe ndo vari kufona ava. Regai tinzwe. Hello Kola. SIS-MELLY muri sei? Muri right. Ko imimi makatipowo chigwere? Handina kuuya chigwere but nawe ndinayo ndoda kutaura ndakamira kuside zvevanhu kuno maonero andiri kuita nenhau iyoyi. VaMhepo asanyetedzere kudzungaira. Alright. Nhau iri munhu anogona unoziva kuti takes time kuti munhu azouya achinda akuenda kumapurisa. Panoda counseling. Remember kuti nyaya idzi dzinenge dzichingoitika nekuitika vamwe dzinenge dziri dzitsva kwavari. But VaMhepo anenge achinyatsoziva chokwadi. Bebe mukaona pane mumwe musafone please. Kana paine mumwe anenge ari pafoni musafone guys. Mukanzwa ichiinda kuengage siyai mumwe apedze kutaura mozotaurawo. I know kuti muda kutaura zvamuda kutaura but chimire mumwe apedze kutaura mozotaurawo. Kola hello. Hello. Yes, ndiwe here mumwe wama victims. Inini handina kupiwa siki asi kuti inini ndirimo munhoroondo nyaya indaiverenga kubva kudhara kungotenderera vanhu ava vakaenda kuna Hani vari mahani kuti achiitawo kuti marriage yababa ava nebasa ravo zvienderere mberi ngaatore vanhu vaivae vese vakava vari auye navo. No, Hani kuvaudza avaudza but I think now decision yave kwavari vakadzi ava. Hani avaudza kuti kune live VaMhepo vari kuuya vari kuti ndoda munhu wacho wese ari kuti chi ndakarara naye ndikamupa chirwere neGonorea. Saka ndo avaudza. Saka tamirira kuti chi vafone hasati vafona. Ani wachiona sofa atombotora kana nhamba dzemunhu wana parari haiki utoenda kumufonera chaimboya panhoroondo. All right. Kola all right. Gaiti kudonze timirire kuda vanoda kutofona. Dangadzi. Angadzi. All right, mirai makadaro. Imati iya hana kwansi kuuya apa. All right. Hani hanzi nehanzvadzi ndachikupira kuti ufone. Hani. Ndakapiwa message yakati naningi number 1 waiva ningi, number 2 waiva ningi, number 3 waiva ningi, number 4 waiva ningi kusvika ku makati hanzi vavanga 7. Pai 7 okay handisi vangu. Right hanzi ani kana uri panzi hanzi please. Andizivi hangu zve number. Akapiwa number angaweka. Andizivi hangu zve number kuti zvakamira sei handizivi. Hani hanzi nehanzvadzi kana chikwanisa kufona kuti uye upe zvizere handika ita kuti uye pane vanzvadzi pane etinzwa vari kufona. Alright, kola hello. Ndadzoka zvekare ndanditaura nauya VaMhepo kuti kuzoona vanhu vaungana vachienda kunoripota ndo nhau yakaitika Mhepo ndo zvaakatiita. Remember vanenge vatora a very big decision even kuti vauye zvese paMhepo they need also to take
kukurisa saka zvinhu zvinotora nguva, it takes time. Uchaona kuti chimwe zvinotora 2 years, zvimwe zvinotora 3 years, but chokwadi chaicho mhepo anenge achizviziva. Vadona futi. Right. Handisi kuzanzaza. Okay, pindura yenyu wanzvadza. Chete foni yake yadonhaka. Ndo zvandada kuti muzoti chokwadi chaicho ka kuuyapo pandaita pamhepo kudayo so. Ndo zvanda unoziva kuti uti sisi nelinda adanana nawo. Ndini wanditaura naye handiti. Zvino kana munhu asina kuda pachena achingoramba akavanda. Can you tell kuti munhu uyu ndakadanana naye kana ndinodanana naye iwe usingazivi kuti munhu wacho ndiani akavanda? Wongonzi mukadzi ari kuseri wakambodanana naye here iwe usingamuzivi ungati chii pakadaro? Kana ndini monzi murume ari kuseriko makambodanana naye here musina mbomuona murume wacho kana musina mbowana nezvezita rake? Ya, ipapo pari tricky zvapo, ipapo very tricky ipapo. Regai tinzwe avanzvadza varipota kuti ndisister menu. Hello? Alright, hanzvadzi maswera sei? Inini ndiri kutomira navaMhepo because dai aMhepo vakanga vasingade vakazviita, dai vasingambobvira vakabvuma kutouya palive penyu apo. Kutouya kwavatoita paMhepo apo vakuratidza kuti vatori genuine. Vanhu ivavo vakavasvibisa zita ngavafumurwe, ngavaburitswe pachena. Izvi zvekuvigiridza zvekuti hanzoniwa nemamarriages avo vari married ndezvekupenga iyo yake. Obvious. That's true. Ngati vanhu maadmini ekunhoroondo iyayo ngaaburitse mazita evanhu ivavo, ngaaburitse nhamba dzevanhu ivavo, ngavaburitswe pachena. Ngaaburitse mazita. Munhu aiaprova maposti iyayo ndiye ngaaburitse mazita, aitora mahaidhi ese iyayo ngaateere mahaidhi ake ese kuti guys ndo nyaya yavako. Iwe kwana iwe uri kuti nditi vaMhepo vatumire chii kupi? Iwe kwana iwe. Alo, taura nyaya dzatimpedza. Munhu sorry pavamuchitaura pane vanhu vari kufona saka iri kudisturba manhiki painofona munobva yambondinyararei. Inini senhangu ini ndabatikana nazvo kuti izve so munhu ari kutotaura kuti basa rake akatomiswa nekuda kwenyaya iyi. Iwe woda kuti hide and seek yekuda kuhwandira vachindongorera izvesi pamwe vatoriwo mucomment section menyu vari kuona ari kutoseka hazvibatsire. Iye hani watoye ngaauye nevanhu vake, hani ngaauye nevanhu vake apa. Iye ndiye aiaprova, achiaprova ka akanga aine umbo here hwekuti chokwadi kana kuti manyeko. Right. Alright, Kola, thank you very much. Hanzvadzi regai tinzwe mamwe ari kufona pamwe ndiwo. Vediwe mukazwa kuti pane vamwe musafone, pane vamwe munotora munotora inhingiki rinozii munotora sound system, munotora sound muenda nayo, musafone kana paine umwe. Handiti kana paine umwe musafone. Kola, hello. Hello, SIS MELLY. Yes. Ndakachida kungocontributawo kuti ivo vaMhepo varitaura kuti vanhu ngavauye kuti vazive vanhu vakadanana navo. Ivo vega havazivi here kuti was he unfaithful to the wife? Because topa zvinotangira ipapo. Was he ever unfaithful kuno mukadzi wavo? Because he must at least know kuti ningi nanhingi pamwe ndo vari kuita vari kundikweshenura because vanoziva unhu hwavo. Saka zvekuti vanhu ngavauye kuti vazovaziva ka. You must first ask them kuti was he ever unfaithful? And kana vakava unfaithful with how many women? And then we come from the people that he knows on his list. Because hapasina chekuhwanza munhu wese even mukadzi wavo akutozote vakayanikwa saka hapasina chekuhwanza vatoka notoyanika zvimauri avo murikuzvinzwa. And varume ngavasade kusaidira mhikikini because it's not easy to come out even kana usina murume to come out and say public kuti inini ndakanzwai ndakazwai. Ndapedza. Wow. But guys, is it fair now kuti the victims are protecting their marriages? But on the other hand, vatani shows tell baba. And so guys, I'm not guys, I am taking only my calls and my victims. Can also the victims in Bomira? Can also the victim in Bomira? Can also the victim in Bomira?
kana usiri victim chimbomira nechiise Zimbabwe maybe kudai victim kana usiri victim musafone kola hello Vede vari kufona pa number isina kupinwa musafone pa number isipindi vanhu teerai please number yekufona yakapinwa apa number yamuri kufona yandotaura nemi muri kufonera ipapo haisi number yepashow iyo yamuri kufona handiti makoza acho muri victim ere uri victim ere mningini Mirai, sorry Simeli, ndinopa contribution yangu kuti mazita social media. Tikuda vanhu vane manhingiri ma-victims. I want ma-victims chete. Vamwe chimbomirai, tikuda ma-victims chete, vamwe chimbomirai ndichazocontributa. Hello, uri victim ere shamwari? Hello, Sis Melly. Yes, uri victim. I want this is victim. Chimbodona. Tikuda ma-victims. Guys, kana musiri ma-victims, chimbomirai, kana musiri ma-victims. Handika, tikuda ma-victims chete. Tikuda ma-victims, imbomirai, muvema contribution mchazocontributa. Regai chimbopa chance ma-victims afone. Hanimona, because muchifona, ma-victims adida kufona, achakwanisi kupinda. Hanimona, imi muri pa phone mchida kupa contribution. Moreover, contribution ya munopa asata wanyaya. Nya atina so far. Contribution munopa ipi. Hatina contribution so far asata vene nyaya yacho yese. Hanimona. Asata vene nyaya yese. Right, inani CV baba panataura nawo masikati ndavati ndokumbura kwana ma-HIV test enyu mati anzi results enyu kana zvichiita handika vakaita zveshuwa vakati ndipei 4 hours ndinotora ndodzoka nawo ndinawo I will show you ndokutaridzai ndosaka ndiri kuti ndambomira ndikutaridzai izvi kuti vakadzi vatange vauya handimaona pavanouya nemarizasi ava vari kutaura kuti aya vakabatwa chigwere ndobudisawo marizasi ababaya toonesana handimaona kuti marizasi ababa ava ndewaya aya saka pari kufamba sei kwapa toonesana because marizasi ababa ari mumaoko mangu they are in my positions right now handimaona they are in my positions right now marizasi ababa ava ndinawo ndichakutaridzai but for now hanzi matesti anotengwa simeli. Alright, chiro achitengwa matesti no problem. Victim ikauya, antika victim ikauya, baba vaninda vese kana kuneme hospital yatisingazivi. Any hospital, vongoenda vese. Antika vanongoenda kuneme hospital vese. Animaona, vonodi kana kungoka anyway. Kusina kuti kunozikama ni baba, kusina kunozikama ni baba. Zvoenda kunotestwa vese. Iyi nyaya ya public eye. It's not a public issue. Haisisiri nyaya iri secret. Zvongoitwa pachena. Handimaona. Kana muri kuti matisi anotengwa, yes I agree. Anotengwa. But kana vakauya ma-victims, there are many ways that can be done. Kuti vaitwe zvive pajekerere. Handika kana baba vachivapresa tochivasungisa kana zveshuwa vari kufamba vachispreada chirwere kuvanhu. Vosungwa. Handimaona. Antipane mazita awo here nayaska. Pane mazita awo one, but he is still all the same. Hantika nema speculations ema testi. Ngati siye jema testi all right. Ngati ma victims akauya hantika vanoenda elsewhere vose kwano kuna testwa. Hanimona. Because chikuti ya guys wona ikang let's be fair and honest pano. Let's be fair and honest pano chikuti ya guys. Vakadzi ava muri kuti vakadzi vevanhu handi vakapiwa siki gonorea handika vapiwa siki gonorea na baba avo handika alright chekutanga satapinda vaive neaffaire ina handisi kuziva so far ndikwanisa kutobvunza because hapana wokubvunza wacho handimaona vaive neaffaire na baba ava here kana kuti zvaifamba sei tiwane pekutangira 2 vakazoona sei kuti pave nesiki apa handiti ndofunga dai pane imwe yekupesira ndaona majemanje apa yomwe mwana anzvadzi baba gracious pane aiwa ava vangamboti +61 voti vari victim inema ngavambomira hamusi victim imi +61 ndeimwe hameno +16 hameno kupi uko kuna naAustralia America naye anzvadzi baba gracious kana murimi pane mwana wabhururu wenyu baba vacho muno mwana vodoro imimi wamakapiwa muchinzi muinde kunosiya kuSA muri kumuziya 20 chiko idhiserese riripo patsamba yanyora 20 chiko baba situation muchinda naye kunozi kupongola
Makatakura kwanda here mwana mabhuru enyu chana ku South Africa. Andina munhu akatombopiwa kuenda naye kuSouth Africa, that's why ndiri kubvunza kuti igore ripi rakandipa munhu. Okay, naye comment section mwana uya wati igore ripi zviapa akanga achipinda achinzi aindi. Sisi Melly. Batai makadara jazz. Batai makadara. Batai makadara. Hamudoro. Saka nyaya yacho. Kana mune lingi yokubasa kwangu, bvunzai kubasa kwangu. Bvunzai kubasa kwangu kuti nai munhu unomwa dori here. Bvunzai kubasa kwatinosenza kuti unomwa dori here. Halo. Ndakateerera. Ndimaona. Andimidori here andinubhawa. Alright. Because pane mwana ari kuti zvo. Pane mwana ari kuti kumba maigara meno kwa maitombogara magara Glen Nora iko zvino imimi. Muchitama kubva kwa maigara. Ameno kwa Glen kuchichi ameno. Pongolo ni esa zile. Kwa magara Halot korobra. Korobra ndiko korobra ameno. Kwa inzi kumaigara. Muko chama mukaenda kunogara mukanogara ku Glen Nora. Mukanogara Glen Nora. Mainda ku Glen Nora. The only information that I accept ipapo. Ndeyekuti ndaigara ku korobra ndaogara ku Glen Nora, yes. Alright. Saka muchisvika Glen Nora imimi. Andindi kubhawa. Alright. Amindi kubhawa chapanzwa. Muchisvika ku Glen Nora kwakuya makashamwaridzana nevamwe vemuraini wamunogara nevebhuru wenyu. Saka nenyaya yekuti zvinhu zvanga zvisvika kuoma kuZimbabwe imomo mazuva apfuura makore apfuura. Ndo vakumbira kuti vane mwana wavanga changopedza chikora sanga akamitiswa nemwana. If I can correct you there. Alright. But ndikutaura danzi mazodaro pana baba maiwirirana navo andika vane mwana baba mwana ushu akanga amitiswa sapedza chikora ari mwana mudiki ari kuma 20 years mukapuwa kudzina ine kupongola nemwana uyu munosiya mukokoko mukafamba zvakanaka chaizvo muchibvako zveshuwa mukasvika pabhodha mukanzi pabhodha mapepa enyu haana kuita musokutanga zveshuwa mukati pambedha wenyu pamusoro iye akauta pambedha wekwe pasasi anditi musi wechi2 andika ndipo vakasanatora nyaya dzekukwirana idzi muchitaura nemwana ushu mwana uyu andobva atapirigwawo hanimaona atapirigwa kudaro ndobva mawirirana imimi mukati kune mwana ushu andika ini ndoda kuti tichitorera tese panapa handimaona mwana uyu achibva atobvuma kwani ndanotodawo ndobva madii makwira mwana uya kutaura kwemwana uyu kwanyura kwaaita anga achiti kwanzimi makatomurova damba refu kwai makatanga matoita kanokwana kuita kuma 2 hours so musina kuburuka hanimaona kwanzi hanzi mukatomukuvadza mwana ushu handimaona saka madaro paya mukati ndombozorora kana ndakaisa bepa plastic condom handikurumidzi kudi kuita kwazvo saka chirega ndibvisa kamwana yakazotibvisa ine kuda kuti angaona kuti mamunyanyira 2 hours muri pamusoro nebvamazobvisa bepa riya sababvisa bepa riya nebvamapama handimaona musina kudaro makapama futi rimwe hour muri pamusoro paya handimaona mwana yanzi ndakanga ndochigwadziwa kwai usiku wacho hamuna kuvata kwai makangomuzoroza kuda 15 minutes mukabva mamuka mukatanga futi madamba refai kusvika kuseni kwai ndandodemba kudzokera kumba ini kutaura zvinhu zvandaverenga patsapa zvatogwa zvanyogwa nemwana uyu handimaona ndopakazonosiwa mirai ndikurondedzerei handisi kuverenga nekuti ndazviverenga handisi kuverenga nekuti zvandaverenga pekutanga pandaverenga mukazonomusiya imimi kupongolo imi moenda kuDurban kunolaicha magasi enyu mukaramba muchifonera maifonderana achitoti mukatouya mukapaka mwana uya aitouya momupama madamba refu enyaya handimaona muchidaro then ndopakazosvika kwamaipaka manhikirizve maguyiti Somebody and I say, I don't get a mistake. I ain't do jibbing. I ain't do jibbing. So I let them since I started to drive, and then I don't be now jibbing in you. A number driver come and end up jibbing. Kuma gasi munutori piko in. True, mother.
sorry ndakunda zvokukatsa dai madza inini wachoka zvaari kutaura zvekuti ndikamupamha kana mataure ake munhu ari nomachaizvongata zvaari kutaura ko alright uyu munhu uyu pachaibva uchibva kuzimbabwe madza nemota dzematenga egasi unouya uri empty hautombosviki uchimira pabhodha hauna nidhi yokunzi uri kumirira mapepa kana chichi because mapepa eiyo usina lodi motaindirwa mapepa elodi yaikatakura iwo unenge uri empty saka mapepa aiti takaita 2 days tiri pabhodha achimirira mapepa aiva mapepa ei unenge uchienda kundoloda kusouth africa unongotobva pauzimbabwe usina uri empty muchiri minzo yes takateerera mota dzinobva kuzimbabwe dzemagasi dzinobva kuzimbabwe dziri empty saka hauna nidhi unotongopiwa unomiswa nokuti ndiza passport yako mira yanzadzi mira uyu ari kungofona chidonha oright enderai mberi adonha futi iri kuzimbabwe ndifunga network saka zve2 days zvaanoti ndandakamirira mapepa ndaimirira mapepa ei passport yangu ndaanayo empty manifest yondiradza kuti handina chandakatakura ndaanaro kwakurungodhinza passport yangu nokuprosa nokutorwa pasi imi guys akuti kwazvikaisimene musasekezi noti imi guys panotaugwa panotsanangurwa nyaya yekunzi kwai damba refu zvikazodai so guys imi hazvisekezi ngataurei chokwadi isati kuseka zvakaitika apa tikuti mataurirwo acho zvanga zvichiitwa ekunzi 2 hours damba refu imi hazvisekezi zvinosekesa ngatigei kunyeperana tikuseka nyaya yekuti kwanzi repu kana tikudii tikuseka nyaya yekuti kwai 2 hours ndikazodai zvinotosekesa panimona tiri vanhu venyama kaundopota uchida tombosetsa dzikatouya ndofira mukateera sikana iye kunzi kwai 2 hours ndikazodai kuseka urega kuseka ino wacho ndiri kuagizva it's like yapane vasofana zvanzi musaseke hazvisekesa indaona zvichinisekesa pakuti kwai damba refu 2 hours vakadzokoresa kapama ndinoona zvichinisekesa right saka ndizive sikana kuti ndiye ari kuramba achifonawo ichidonha rikaitioni pamwe zvinofamba zvinozoita sei saka hanzi zvadaro papaya makaramba muchionana nemusikana uyu mana muchionana nemusikana uyu andisiti sorry sister taonerana kupi kuma handizozivi kwamaipaka kwaizouya kukoko muchinopamana zvaitirwe afona futi mireto hallo nevidwe inetwork yake munhu ari kuzimbabwe rigaitiwe kuda ndiye rigaitinzwe saka hanzi zvazodaro paya mamuchionana kwamaionana muchiita zvamaita saka pane pamakanga momuchimuiginowa manje mimi musazadi kutaura naye ndo paakazoona kuti anga ava nechigwere chegonoria anomaona akaenda kuklinika akaudzwa kuti une chigwere chegonoria handi akateswa zvese nechirwere cheHIV akawanikwa ari negative akanzi kuzodzoka after 3 months nogonorichi uri pa window period hanimaona akazodzokera after 4 months handichika adzokera after 4 months pakazobata kuti ari HIV positive alright chimira choni ava vari kufona vaisa message rigaitoni alright sisi MELLY please ndinoda muvabvunze mibvunzo iyi VaMhepo alright gaitimirire mibvunzo yacho kuda ndiye uyu ari kuti kwaini ndiri victim hanzi ndiri victim neuyu yokuzimbabwe hanzi ndiri victim ndiri munhu wepedyo alright avictim yauya manje VaMhepo nyaya yakunyatsa kutora shepu victim yachiuya ndiye angachita yakufona Sisinele handisi kuramba kuti victim yauya munokwanisa here kumubvunza private akudze zita rake nenhamba dzake aiwa acha ini namba ndiri kudziona namba ndiri kudziona regai timbonzwa mibvunzo yari kuti ndibvunze regai atipe ntinzwe mibvunzo yacho hanzi makarira kuMiddleburg handiti ndizvozvo kuMiddleburg kongachaoreka aiwa ari kunyora regai timirire mibvunzo yake ndofunga network hanzi musi wa 25
25 December mira ndichi hanzi musa 25 December maive kupi 25 December ndaiva ku Richards Bay. All right, can you leave a number answer? Hello, caller. 25 December tukore hoy. Aye, mbomirai pani wafona. Hello. Uyarufuna ni private number ndofunga ndemo wacho but avadona. Aiwazve inamba ina nai guys kana ndikati number ini ndikudziona kureva kuti inini ndiri kudziona. Inini ndiri kuona number. Yvonne, don't worry about that guys. Don't worry about that. Ini ndiri kuona number. Hanzi ndini victim yamakabvisira condom. Hanzi ndini victim yamakabvisira condom. Richards Bay. Aiwa regai tiite chifunza zvi. Alright, musika victim ari kuti anogara kuJoburg. Saka abva kuJoburg achindivinga kuRichards Bay. Hello. Ndikutsvaka kutobvunzawo. Ndoda kunyazonzwisisa. Because ari kuti iye ari kuti anogara kuJoburg. Ndamupa answer yamataura kuti Richards Bay. Richards Bay akusi kudebeni here. Ndoza. Ayo, Richards Bay nedebeni zvakatosiyana. Okay, hanzi makanditakura kubva kumesina imi mukamusiya kuMiddelburg. Ashindevi. Ani mwana mama ari chinja statement yake ndakambisira condom Richards Bay. Aiwa, haana kuti makambvisira condom Richards Bay. Haana kudaro. Ati enimfonera. Ari kudeclina ko manje andichazivi manje. Hello. Akwanisere kuita zvokufona zvekuita vamwe. Ndozvandiri kuzama kumufonera inini kuti ndimufonere ari kudeclina ko. Amuna munhu amakatakura mimba naDecember papa muchibva kunikikiri muchibva kuZimbabwe mimi achinda kuMiddelburg mukatozorara naye parodha pamukazomubvisira condom. Nevertheless, sister. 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 Ndikunzwa. Inini pandakaloda pandaya ku Richards Bay 25 ka. Mubvunze kuti munhu pandakamuchapura. Imatuka yazvisesi regai ndiseke kwanzi nakola hanzi ndikubvunzei mimi kuti hanzi hamuna here nduwe yegireyi negirini. Hanzi hamuna here penti bhurugwa renyu nemukati nduwe yegireyi negirini. Handina ini
ndikutokutorera mafotos kana muchida futi ndokuratidzai mando wangu kuti ndingati ndinoisiya kana kuti asei handiti sister ndakudza kuti handisina chinchokuvanza mataura halo mataura udaro handisina chinchokuvanza madaro kukutorera mafotos endiwe dzangu ndichikutumira I don't think it's a kukutorera mafotos endiwe dzangu ndichikutumira I don't think it's a problem. Okay, akati hanzi mubhedha wenyu ndewe grey neblack on different sides. Mafotos. Muti mune mafuta embedha ere papa mutikandireko. Ndati ndoinda mangwana kubasa kandondokumbira pane munhu ari kauziva kuti mubhedha wemota yandaifamba nayo wakamira sei unoda makalazi acho because kwanzi mubhedha wenyu ndewe grey neblack and anti dzakatowaridza mubhedha uyu muvictim uyu plus hanzi muri kunyepa kuti makasiya basa hanzi muri kunyepa kuti makasiya basa hanzi akati hanzi muri kunyepa kuti makasiya record plus chandandoda kubvunza chandoda alright aiwa ini handifa ari hidden wandisingazivi chandinechani kutaura zviri pandiri zvandoziva ndio zviripo ko iye why does she keep on hiding iye atouya and why is he not calling achida zvokuzvoma messages handisi kuziva kuti why yake toitawo zvemameseji here hold on apa ndo pandazopokana naye manjapa pane yaanyora ipesira mirai nini anyora kuti hanzi ndaudzwa kuti anotori nelodi nhasi ari kutobva kuno kuSA achinda kuZimbabwe. Now my sister brother ava pandataura navo vari kuZimbabwe, pandataura navo brother ava right now andizivi kana kuti maybe ndandikangaza muri kuZimbabwe muri pini because pandataura navo vari kuvanga vari kuZimbabwe. Saka ndo pari kunchinesa ipapa hanzi mato audzwa kunzi mune lodzi kutobva ku arikuita zvokudziwa ndiani ari kumuudza kudziwa kuti chi ora ipere miraitioni uya kufona miraitioni. Hello kola. Hello. Yes. Kuti murume handisi murume ndinenge mirai imi magadzi mirai auya imi VaMhepo munondiziva ndini ndikutaura nemameseji VaMhepo munondiziva hamundizive here munhu ane vanga pachidya muchito wakaita sensiti ndakakuvara newaini ndiri mwana mudiki hamundizive imi kwai ndini nevanga pachidzvapa ndini nevanga anovanga pachidzvapa kola kwai ndini nevanga pachidzva muchindibvunza kuti vanga wakaita sepa kwai ndini uya waivanga pachidzva ramakaona randaiva muchibvunza kuti kovanga iro wakaita sei ndikati wanga ndakachekwa newaini ndiri mwana mudiki handina munhu anamabvunza zvevanga ini kongangobuda pachena ndiningi kana ine tisanetsana imi alright nice sister imi mariona here vanga rachikwati angoti handine vanga pachizvo apa handiye futi hatindaudziwa kuti mhepo ari kubva kuSouth Africa ndiyada saka hatina kwatiri kubva nekwatiri kuenda kana vanhu vachizviti mavhictimi vachiramba vakawanda ngaataure nezvake kwamuri kwete kwandiri. Right. Ataure neni inini ngaakubudire pachena inini hanzi plus futi hamuna kuchecheudzwa nakola ndozvakutaura kuti hanzi hamuna kuchecheudzwa saka ndizoti tinogona kuti tikumbire nemwe hanzvadzi muitaridze kuti zveshuwa makachechezoweka kuti hamuna ma ko ngaabude pachena kwamuri madha zvese nezita rake nenhamba dzake asi nhamba hati mati munadzo aiwa nhamba ini handizoziva hangu zvinenge zvichiitika zvokutoti ndechizongo zvokuti ndizobudisa nhamba ndosanachi ngavaiva zvitaurire vega mutaurirane pano hanimaona mutaurirane pano paveyafeya but zvino manje inini sister handingamokubudire
pachena zvese. Ndo kutaura kwenyu kakamandudza. Imi mataura zvamandudzawo. Sana ndiri kutiwo mavictim. Ora batai makadaro chinzi. Alright, imwe option yatingaitaka. Ngatichingobudira zvese pachena imimi. Alright. Ini ndisipo ndisingazi kana kuti. Alright, Mirai. I think that's what they want. Anzi akundaudzwa kuti atonelo dzinasiri iri kuenda kuZimbabwe atokrosa nhasi haana kuchecheudzwa ndaive mutraki navo. Hello Kola. Sorry. Andizi Kola, hello. What's going on? Mirai pane vamwe wavo. Ya ndizvo mudzidze mashofe imbi. Ndizvo mashofe mudzidze kufamba muchingo nyenga murodhu. Ndizvo mudzidze. Koyo aringonyengwa wacho. Dzidza ere. Alright, hanzi izvo inzwai. Hanzi unoda nitaure zvese here nditaure. Kola ina ndichazivini. Kola wari kunyora message. Kwa unoda nitaure zvese nditaure. Kola hello. Kola. Andisi kuzwa machita kai futi. Ndati munhu akararwa 9/25 December ndopakanga atopuwa chirwere neGonorea. Andizivi zvonisa tichabvunza kapa nguva ino kuti zviri sei. Ndopakanga ndobvunza 25 December yakanoti zvimwe zvangova zveshaisano zvokubenga pamwe vanhu havane zvavakaitirana uye akutongoda zvake kublackmaira babavo but hatione kuti vanhu vakarara 25 December akabva atopuwa siki neAIDS akatozoti aipuwa naVaMhepo shuwa. Ende for sure atopiwa siki neAIDS ipapo. Siki hazvo neAIDS zvinhu zvagara zvakabatana. Ukatopuwa siki watopuwa neAIDS. Hanzi ndoda kuti hanzi ndimoda kuti nditaure zvese here naKola. Kola hello. Inini handisi victim asi ndinozivana nevanhu vekunosenza VaMhepo. Ndafona ndakabvunza kuti Mhepo ari kusaidi kupi kuSA kana kuZim zvikanzi ari kuSA akasimuka on Sunday saka mudhara ari kunyepo. Wanzi ari kuSA. Alright. Saka ndokumbira kubvunza Kola. Musi weSunday anga ari kuHarare ndobva asimuka kubva ikoko. Vamwe vake kubasa achitomubvunza nyaya idzodzo because ndakanga ndatovhunzwa kuti munhu ari kutaurwa paFacebook munomuziva here. Vakati maimi tichongonzwawo nyaya dzake timubvunza izvozvo achiseka achiti ari kufremera. Tikati asi vanhu vacho vawanda zvikanzi mudhara wacho mafuta haanzwisisiki anogona kunge achizviita zveshuwa because pane nyayawo dzeikoko dzavakambonzwa vanhu vekubasa kwacho asi ndobva vazoti ndikati alright hairibo but asiyana nazvo saka izvozvi ndabvunza kuti mudhara yakazodi yakaenda kuSA rwanda ari kuZimbabwe zvikanzi ari kuSA. Right. VaMhepo mogona central location. Mali? Mogona central location. Mira ndizora tifoni yangu inozvibvuma here izvo. Naye sister, ndokumbirawo uyo ataura uyo. Akutaurirei munhu waataura naye. Haangazotaurika vanhu vamaishanda navo. Munhu wese amabvunzwa wesenoperera pakuti ndiyanama dzake izodii munozvidii imi mudaira nyaya dzamuri kubvunzwa hongu kana kwete nekutsanangura chokwadi nekuti neniwo ndakutozonakidzwa nekutozvitsvagawo nekuti ndinozivana nevanhu vanokuzivai vamunoshanda navo. Muchibvunza interview yauri pane zvaanga achibvunza ndichiramba here kana ndichibvuma here zvandinoziva nezvandisingazivi? Hapana chemuri kubvuma wasi zvimwe zvachono zvine vanhu vatoripo vandiri kuunzwa nevanhu vanozivai kuti ndara anoramba nekuti nyaya dzakadai munhu abvumi. Pane zvandaramba here kana zvamamuchindibvunza?
kuratidza zvandoziva kana zvandisingazivi. Ini nasana yezo kuziva chokwadi chokuti munoziva chii kana hamuzivi chii. Ndiri kungoti ine manga mandisendera location tikliye nyaya iyi VaMhepo. Kuti location yangu iyo bvo live location yobuda kuti muri paboard kana kuti muri kuZimbabwe kana kuti muri papi. Toziva kuti vanhu vari kunyepa kana kuti vanhu vari kutaura chokwadi. Handichika. Tipei live location. Alright. Ngavawe vanhu. Hello, ndakateerera. Alright, batai makadaro, mirai makadaro. Kola hello. Ndakamirira location yenyu. Muri sei? Tiri right. Apa inini ndiri kuona uyu kora ari kuita ari kunyora mukadzi akabatwa wacho naye wababa ava. Vari kudi kubuda pachena uye ari kunyora ari kuita zvekutaipa. Ava baba vari kutaura. Isusu tingapedze nguva kuungudza nyaya ine vanhu vaviri ava. Ngavabude ini misisi meri muri refu muri pakati pavo. Saka kola navo uye ari kunyora mudzimai wokubatwa ngavapinde vataure vese chokwadi vatoda kupedza nguva because zvokuti ndanzwa kana kuti aseika toda kuti hadi wefward tivabatsire because ngavabude pachena uye baba ava vabuda uye kola ngaawewo pachepa kuti ndozvanangotaura kuti achibuda here kuti umwe ari kuita kunyora umwe ari online ari pafoni. Imi chitisenderai location tione kuti muri papi hanzvadzi. Sendai location tione kuti muri papi hanzvadzi. Location will solve everything. Ndoichato kutinundirai kana tataona location yacho muri kuZimbabwe hapasina nyaya, case closed. Hello? SIS MELLY. Yes. VaMhepo kana kuti chi iyo itrap. Ani munanzwa kuti mukadzi anga chiti victim ati audzwa kuti VaMhepo vari kuZimbabwe. Animonzwa munhu wani ari kutaura SIS MELLY because uyu angasagwa kungouya straight kwamuri kuti VaMhepo vari kuZimbabwe. Mukadzi uyu ave ari victim ndiye atanga kutaura kuti VaMhepo ndaudzwa. Uyu akuzotaura kuti ndafona kubasa which means uyu ari kuconnectana nemunhu nevictim. Saka iyo that is trap. Tinokumbira umbo wokuti tibate babava vanhu vasatiudza zvisina nebasa rese ende zvokunzi hanzi munhu ana kuchecheudzwa tinozviziva kuti varume vazhinji vekuZimbabwe vana kuchecheudzwa zvokunzi masiti ematraka akafanana SIS MELLY. Tinokumbira umbo hwakazara please tiri vanhu vakuru tine zvatinga kuita tikasenya vanhu vatiudze zvakakwana please ende munhu hatisi kuda vanhu vanoita chekuzivana because munhu uyoyo ari kuudzai victim kuti ndanzwa uyo akuzouya ati zvoni ndaudzwa navanhu akuticommunicata nezvio saka kunyudzwa SIS MELLY. Tiri kuudzwa patiri kumboda chikati wakona kuti vanhu vari kukukata zvokuti vari kufona. Alright. Mama kozi. Haya. Unoshata unonga ipuzi ipi. Hello kola. because now tikuona ngesachi vanhu vakusaidira remusikana danda raMhepo even though VaMhepo vari kuno kuSouth Africa musikana hatina chatanyatsoona kuti akabatwa so far hapana chatikumbona hazvisi kumeka sense esoni handisi kuona zvichimeka sense because musikana anenge ane zvakaitwa mashure kana kuti hana kupiwa mari yake after vabvumirana kurarana vese so pane nyaya mukada kunyatsozvinzwisisa SIS MELLY pane nyaya iripo. Alright, thanks caller. Ndakamira location ndatovasendera message to send location. Caller hello. SIS MELLY ini ndandinafotaurawo something that chandida kupoint out kwamuri SIS MELLY. Zvoti muri kuziva vision yavaMhepo handii. But remember mamwe acho akauya achitaura kuti VaMhepo vanoita kunge vanoshandisa mushonga. And inini from kutaura kuri kuita VaMhepo ndikupikawo kuti VaMhepo vari very manipulative. Why does he want victims names? We can't give him victims names. Andikita
Manems emavictim anofanira kuprotectwa. And you need to also understand kuti mavictims smelly it's something that they are traumatized. They went through a lot through this man. Saka vanonidza kuti vaprotectwe. Right. Ati tagara edu natagara zvedu hapana patingava panhamba dzemavictims guys iyo igaroziva and the two zvagara hapana paningava pakana even kuti chakati handitika but achida kuti vataura because right now ini ndine mibvunzo yakawandisa ndakati ndakagadzira but ndakutoshape kutangira because vari kufangonge vachitaura kuti ouya apa ndini uya imi baba zvakadai kutaura naka tochibata nyaya tochifamba nebhora but ndasvika pakuperuka because kona pamamessage autonyora kuti nditaure zvimwe here vaudza kuti nanzi ndokufumura imo saka ndakuona sokunge tikudambe panapa riri kuitika amen. Okay, you know, inini what I think is kuti musolve nyaya iyi maybe contact wataura nani VaMhepo kuseri because iyo VaMhepo havana kupinza akudziva emavictim avo ndosaka vari kubvunza kuti ndiani ngauya ataure ega ndimubva vari kunzi vanoshandisa mushonga babavo hani mazvona and vari very manipulative indatozvipisa zvangu kuti baba ava vari very manipulative zvineri hapana kwatingatomboenderis kupedza nyaya panotonidza mapurisa pari kunidza hai pari kunidza imini VaMhepo nemavictim acho vanogona vari alright nai muningina ndoda kumbokubvunza wemuningina iwewe ndiwe VaMhepo wakafulwa nyaya yekubva ichitanga pamavictims ese ari kutaura pane vakavhurawo here police case yekuti chakapiwa chigwere nemunhu aripo here one hake vaenda kunovhura police case vamwe vaitazodzoka kanefeedback sismeli kuti ndakavhura here kesana kuri but I just remember kuti pane the way yazviri kutaura izi vanotonzi vanozobvisa condom and vakapane musikana uyo wamataura mwana muningina ndiri kukunzwa muningina ipapo ndiri kukunzwa but wonaka ukaenda kukoti nhasi tikaenda kukoti nenyaya iyi nhasi handika tikasvikaudzwa kunzi kwai vanobaba vatinoudza majasi kwai vanobisa kondomu mozodai atitombosvikana kwamajasi tinotodzingirwa kwaprosecutor handiti kukoti kunoenda evidence v11 ndorinenge richidiwa you have to prove beyond reasonable doubt zvinhu zvamuri kutaura izvi saka right now as it is we don't have anything to prove handiwaona ndosaka ndiri kuti inini kovadi kuti akamford vataure zvinhu zvokuti tinokwanisa kubata munhu right now angori makwai uya akadzvakati handiwaona saka turi speaking kukoti cheya haitombo kumapurisa ndokwatonodzingirwa hatitomboendi kukoti todzingirwa kupolice station. Victim, they don't feel okay, they don't feel well to come live. Vanavoisa vona VaMhepo ivava hamuzivi chaita VaMhepo ndosaka ndati mari kuenda kuseri nani anova iye nai mainini hani neni kubva kuseni tiri kuseri zvamukutaura izvi hani ndofunga ari comment section kubva kuseni ndinaye hani ndosaka titori confused takatomira takadai kondo zvandiri kukuudzai mainini kuti we have been with hani nhasi we kubva kuseni masikati zuva rovira we have been with hani saka tichazototarana naye tonange pi zvitati naye hani. Okay, Sis Melly, but just remember VaMhepo very manipulative. Thank you. Alright, sharp. Hamukona hani arimo I think arimo comment section hani changatiri chose anomaona hani changatiri chose na hani achitroyawo zvanga achitroyawo kuside even patangira nyaya hani ndiye atonditi tega akandokutega imirai akanditega kuti ndinoona hani we have been together na hani saka ina ndichaziva pakadai soka mibvunzo yangu yaenda kutofana yakaloti okay hold on mirai ndimbokatai ari kufona mirai let me take this one caller hello. Yes, caller. Yes. Okay. Hello. Ndakateri. But Ivo hanjadziwo
ivanja dzinguri ndakusenda location havasi kusenda location vakuregei kana vari panzvimbo unongozvipruvha ka once and for all wotora location wosenda. But now by keeping quiet ka ndakutofunga kuti ivo pakafika vari kuvanzei ngavasende location. Aiwa inzwa ka victim iri pamafoni victim iri pari kuti ndiri victim kawaya mukadzi yandichi iyo vakati inini ndione mazita and everything ndikaona ndichi so it's only fair kuti iyo vatumirawo inini location inini kwete mukadzi uyu inini nyaya yekuti hapana po evidence kubudikira but inini semunhu achisafunga dzangu shuwa nyaya iyi kai iri 50-50 ishi nyaya iyi ko vari kurambira nelocation kuti inini ndione inini kwete vamwe vanhu uchataura zvangu herewe inini magosti akatoita zvaanoda akataura zvaanoda zvese ende vanohwanda havabude pachena vanotaura zvavanoda nyaya dzinobva neumusoro mavo hobho dzekukutanisha they've tried they are doing that every day It doesn't make sense. Darau is very innocent, to be honest. Is very innocent. All right, pakanaka just thank you very much for getting me bam. Yeah, no vital nyacho. Call hello. Hello, Sis Melly. Yes. Ndakachingori nemubvunzo zvangu wane apa hapana kurepo. Either way, maybe munafona anenge anoziyana na vanonzi ane vadriver VaMhepo. dzangu kune mavictims anga achinyora kunyora kwavari kuita vari kuda kuexposa munhu here kana kuti vari kuda justice because as for sisi vataura vaya vafona she only called to confirm kuti she could have just told the story. But I want energy kuya kuzokonfirma kuti hazi mukadzi yebo is already been had. Matanga ana judge duty mu comment section. Matanga. No. Ha? Ina nchashugoni mama nikikira chakuitika mana judge duty matanga anzisimeni makuta ngemotora side. Matanga munobwa ndingakufadzai mose muri 3000 apa ndikagoni obvious kuna ndoti vatora side izvo ini ndizvo ndotoita nditori fenda katodaro mini vanofunga ndatora side ndotora side dzano vandosiva yes kola Sis Melly. Inini I think murumo izvi zvekutaurwa izvi akazviita because dai asina kuzviita dai yangu senda location yepari izvi chimutadza kusenda location chi because location mimi ndimega munoiona vanhu vese avaiona ndizvozvo saka ngaasende location kana achitaura kuti ari kuzimbabwe ngaasende location because anenge ari paroni ngaasende live location izvezvi mubva maziva kuti ari kumuzimbabwe here kana kuti ari kusouth africa kana asina kusenda location zvinhu zvezvi kutaurwa izvi akazviita but vanhu havadi kuzikanwa hadi munongoziva zvinoita vanhu vanobva vatanga kuti location andapiwa kurwara une aids wakazoti ngaatumire location haisati yabuda location ndatosenda message imwe futi kuti naangomirira kuti munhu atoratidza kuti wakaiti ndingina iri bhodi katinzwe vamwe ya nai saka madhairiza tigoni kuita ode kuti tikadza kuti umwe munhu ari pafoni tomira umwe wopedza tozouyawo hey hello yes yeah I think baba munhu ane burden of proof ma-victims ndo anofanira kuprova kuti vakaripwa because even kana ku court of law you can't just go with
proof. And the other issue with Baba has to send a location, even Yango Wakanzvarko SA, but still it doesn't prove kuti vakarepa. The victims, they have to come. So it's 50-50. So they all have to come. Otherwise, my advice I would give kuna baba ndikuti kana vasina kubuda ngavavasui, then ndokuti vazobuda kana kukoto votaura nyaya yavo zvakanaka. Thank you. Thank you, Anjas. Thank you very much. Hello? Hello, caller. Caller, hello? Right. Caller, hello? Caller, hello? Hello? Yes, what do you say? Mushe. Inini mubvunzo wangu ndewekuti vacho vari kuti vakarepewa naVaMhepo kana kuti vakabvisirwa makondomu naVaMhepo vaienda kunhoroondo ndokune police station here kwavakadi kuenda kumapurisa? Handizivi, bvunza henyu. Ndo mubvunzo wandinawo kuti kana munhu arepewa zvechokwadi unoenda paFacebook here kana kuti anoenda kumapurisa kunoripota nyaya yake kana kuri kuti vakarepewa zvecho? Ya, kufona pamusoro pedzimwe foni madhayaris. Hello, caller. Hello? Wapedza. All right, caller, thank you very much. Ngatizo answer. Achana kids makoza acho anobva vharira vamwe. Hatichanzwi. Caller, hello. Hello. Right, baba vasenda nikikiri. Vasenda ichi. Vasenda ichi. Hanzi iri kuramba kusenda location saka vasenda address yepavari. Hanzi Henry Pichaniki. Anyway. Musafoni mafoni iyi anyway, musafoni mafoni iyi namba dzakafonwa dzakapinze kufona dzakapinwa hapo. Please, don't call on this number. Ish. Naikola, namba dzinofona mudzizivi. Hello, namba dzinofona dzina mudzizivi. Hold on, not you. Mushe ko namba dzinofona mudzizivi here asikana. I want apa panotona baba vasikana toti ndikokudza kuti mamutaura pafona pane namba dzakapiniwa. Ish. Vanhuka. Fona pa namba dzakapiniwa. Fona pa namba dzakapinwa naye andiseni na pina inamba iya, pina inamba. Kola indirambe richinzwe. Sho. Makati shenyu. Tipo makati yenyu. Tripo yedu. Nini baba wakandipa chirwere. Okay. All right. Wakandipa chirwere zvekuti ndokuna kuwasungisa but vari kuramba zvawo. All right. Mira kadaro kola. Mira ndiwo munhu achatsvaga iwewe. Mira. Man, imbomirai kufona please. Tine victim, musafone. Don't call tine victim panapa. Tunabata VaMhepo ava kuti muvata vanasikana vaka Hello, caller. Yes, ndikuti aiwa tikuda caller ngaripo pana caller aripo weningikiri hamusirimi pana caller victim imi mbodo nemusazva muri kufunga paleti.
By the way, ndokumbira vanhu mbomera ikuvo. Zvounopera pawo. Halo kola. Kola hello. Achagotaura kuti kudi adonedzwa nemakozi. Adonedzwa nemakozi anogotaura aripi? Anogotaura ari kupi? Makozi adonedza mwana vari kufana non-stop. Vadonedza kole yake. Tikudawo mavictims kapana matovharira victim kuti apinde apa. Patatina victim tatinai. Hello. Ndiwe gara watashara naye ndichi? Right, chichi chakaitika mnin'ina. All right. Ndakanga nawo vachidhireva gonyeti vachibva vandiataka but and that single but vakandi ataka. Vakuataka? Zvokupfemba zvaziva but ine ndakabvuma zvangu. Mira mnin'ina. Uri kuti vakakuataka kukuataka how? Zvinotokuti rape case rakachei but vakatanga kundisendera mameseji taratana. Yazi kuti I love you wati zvinotemete kuti takazviita one day. Potangondibhita vachiita sei chichi handiti. Then pandavati it's fine I'm single. Ivo vakaniti zvinhu vari single I'm not sure. Oh, uri kuti vakakunyenga. Vakakunyenga pama. All right. Vamatanga kucommunicate. Exactly. All right. Vamazo vachiti vari single. Vachiti vari single vachisenda airtime vachitombondisira ma-e-wallet ndiri kubasa zvese vaitoita vachitombondifonera nevideo call because I've wifi yekubasa. All right. Saka takazoitika manje babava manje patakazosangana vakandipa appointment baby kusangana kupi ndikati no inini yandoshanda staying but nguva ino yecorona so yakawaipe varungu kuti ndibude kazvitisi zvinonetsa zvikanditokwanisa kuva basa kwako here ndiva ndavati nini kubasa kwangu unonetsa because varungu vanenge vachimukuya nevhairasi so ndatsvaga plan baby vati vapa ndine hanzvadzi yangu yangaisaipa hanzvadzi yangu vandati kune varungu I have to go kuzimu nehanzvadzi yangu chibati ndaisaenda kunhamo tasimete yekuti ndaida kuti ndingoone mabudiro but anobhuka lodge nababa vayo. Alright. Baba vaitsotsa I don't want to lie because for that time I asked him kuti ngatiprotect but vakaramba. Vakati kudi vakaparisire kuti chi? Matite vakaparisire kuti kudipa wakati ngatiprotect vakaramba. Vakati why you don't trust me? It's not a matter of trusting, but I don't know kamukamaka but it's okay, we can protect. But vakamboda kurapa. But ndakavatarisa health yavo is not good. So wakatozviona ipapo kuti health yavo is not good, but ukangozogive hako in. Unongozwa kana wanyora murudo but ndakazodiscover later manje kuti baba vasi right because makadana nguva yakareba zvakadii musati masangana? Makadana nguva yakareba zvakadii musati masangana musati maararamise? Takaita sei? Makadana nguva yakareba zvakadini? Like a month. It was just like a communication because no one was able to ubasa you know what I'm to ubude but they told me video calls like 2 hours. All right. I could have 8 which can I live it to tell them my video calls. What you could believe this? I didn't believe this and one of my sisters zangu vachitoti kuma sisters zangu I want to marry ndikuhadadaurunda zvokuroora titi vati mari vaiflasha zvavo ndikuvanetera mari wakapuwa mari vaigodika mari but ndakazorealize kuti this guy is HIV positive. Wakadziscover sei? It's like pekutanga pandakasangana navo baba vataka protect I don't want to lie. Tagara after 2 weeks vakasangana futi pavatanga kuoneka munongozwa kana waperera pane munhu so wabudirwa kesi wangaburitsigwa bhegi wangaburitsigwa bhegi mati ndiri wangaburitsigwa bhegi
ndati wangwaburitsigwa bhegi bhegi vaibudisa ndevaikubhilivhisa nokuti waibva watoti ndazvinachira mutesi wangu hama dzese dzakutozviziva. Saka pandakaita section out, it was like unprotected sex, but ndakatanga kurwara. Of which I realized this guy is a carrier, because carrier munozoti ukangoita unprotected sex unorwara ipapo ipapo. Okay. Saka marwadzi rakaita mudumbu mangu, I only think kuti maybe ndaita nhumbu. Ndaitatora zvake family planning, but I didn't believe it was even kuita nhumbu nhasi. You can live, how much money are you getting paid? I'm getting 4.5 rands. No man, baby. This is small money. Hawangowanyura wena. Sokuti wangatoipa stage yekuda topa mwana. Hawangowanyura wena sha. Aiwa, stage yekupa mwana ndatisingadi, but zvakaitika zvachoka. Aitoti even kuita nhumbu nhasi, I'm ready. Kuchengeta mwana, don't stress. Even mari yokupiwa kubasa iyoyo. It's very few money. And ndichishiwa pa 4.5 anetiwa basa. Pamba ndinenge ndikaona ma-weekends vaikwanisa kungondiitira kana kuti 6,000 e-wallet. Okay. So patenda ndakarwara manje. Ndakava singakwenda kwadhokta. Takaito ndinyumwe dhera ndakaudzwa ndiwenda kwadhokta. Vakasvika vachingofona dhihodhi waenda kwadhokta. Handina dhokta. Murikuona. Saka dhokta ndibva nditi, to be honest, ndakabatwa siki. Kwadhokta. Ndakaita siki yaityisa. Iyo mudumbu waigwadza uyo. Mudumbu waikurwadza yanga tove siki. Ndati mudumbu wairwadza uyo yanga yatove siki. Ndakaita siki yemacornflower. Yemaruva? Exactly. After how long? Siki ndakaita after, it was just a week. Mabva kunovata mesi? Yes. Okay. Andakabvuna doctor kuti waita siki chichi. Doctor vanditi, do you know the person wakapedzisa kuita sex naye unprotected sex? Vandauza doctor. Vanzi uyai nese. Saka pama e-wallet baba wati vaikuitira 6,000 e-wallet baba yaiburisa big up. Matiti? Wati pama e-wallet vaikuitira 6,000 e-wallet. Handisina sokudzwai. Ndati pama e-wallet wati vaikuitira ma 6,000 ma e-wallet. Waita nokuti mari yaibuda. Ushisa bhengi ripi iwe? Matiti? Ushisa bhengi ripi? It's not like vaita 6,000 ipapo vaindeshandisa FNB, but inini waingiitira e-wallet inini. E-wallet yandakafina kuti une bhendika. Ndozandikubvunza kuti inopa 6,000 ka1 day ipi. Ndosaka nditobvunza ushisa bhengi ripi? Vaita zvazvo vaindisira FNB, but aigona kuti makufeni aya akaisa kana kuti 2.5. Kwadidi vobva unzi, okay, let me send more money, I'm getting paid, chichi, aisaisa yese ka1. Okay. Alright. Saka doctor ati uyai mose ndobva zvadii? Matiti? Doctor ati uyai mose ndobva zvadii sei? Ese ndina nomuzo ndabatwa sex na doctor. But chandakaita mai ndakamufonera ndatobva kwadoctor, because inini I'm very lucky, because ndinotogara pabasa. But varungu vangu manje havana kuzvidiscover, because vanhu vanobuda na-savings kuba na-5 million. Saka havana kuzvidiscover kuti I'm sick. Ndobva wadii wavaudza? Varungu handina kuvaudza, because ndakazwa kuti basa ringatopere, because I got a baby inochengeta babasa. Saka ndakatoona kuti basa rinogona kupera. Saka wakadii wakarapwa sei manje? Doctor akati uyai nemunhu wenyu handiti. Saka the ndakabva kwadoctor, ndibva ndamufonera. Handina kumuudza kuti hanzi nadoctor uyai nesi. Ndamuti, when are you going to meet again, baby? And anytime warapwa doctor hanzi, are you pregnant? Aita zvazvo kungofona anytime achibvunza wati tichani. Ndibva ndamuti ndarapwa, but ndachida kuti timboonana. I think iye manje akatanga kuchinyumwa manje. Because patane anga kuti ndaenda kudebhini. Ndaenda kwakati, unogona kuti WhatsApp call kana pane pakabhovhani ndaenda kuDubai, WhatsApp call if munhu asi UK call nenhamba yeku-South Africa munozviziva. I'm not around baby, what? Ndakaita 1 week ndakarambirwa treatment. Kusvika doctor manje anditi ko munhu wako hauina esei, because even ndikakurapa iwewe. Wako muchangodziserana. Munhu wako anofanira kunge achiuya, because ndikakurapa wega, mutikasangana futi chirwere chocho muchaita futi nesi. Chochipiwa futi.
saka from that day haunozombosangana navo. ndakazomufona ndikamutaurira chokwadi manje. Alright. ndikati pane zvakaitika dhera takadini takasangana, I'm not feeling well, akaita hasha dzekuti saka wakarapwa here? Yes, ndakarapwa. Okay, for now you mustn't tell your sisters because they'll blame me over nothing. Shouldn't do our Shako, saka makazosiyana sei? It's like kusiyana kwatakazoita manje. She was introducing me kuna aiti tete, but I'm not sure kuti kana vari tete vepafamily. Natete vaya patatanga kutaura tete vapanakatanga kuvaudza kuti I have to go get tested again chichi because munhu uyu afanira kundipa zvirwere because akandipa siki chichi. Tete vaya vachibva vatangombomshauda saka ndofunga pane zvavakazotaurirana natete vaya pacho vari two. Tete vaya vatangondipa ka-cold shoulder. Ndege manje vandati isongobva wandisha you must go and be tested HIV maybe ukwanisa kuwana zvirwere. I think mwedzi wese pamwedzi ndaenda ka2. I think zvane 3 months zvaitika. Mwedzi uno ndowechitiri but I was negative. Ipa apa ndizvo zvaiko zvino apa izvi zvinhu zviri fresh izvi. But I was mwedzi uno wacho wechitiri, mwedzi uno ndo pandakazobatwa positive manje but pandakatanga kuenda I was negative. Iko zvino pausakazazi positive, HIV positive. Ndakanzi positive saka ndakanzi unofanira kuita zvekutore CD4 count but CD4 count yako ichachiudza kuti medication here kana kuti wombomira because I'm still fine zvangu. Right, wona saka baba avava toda kuti tivapinde nenyaya yako ishi tifambe nayo. Saka baba ava vakati mukundanotestwa mese. Are you up for it? Yes. Alright. Because ndozvo zvavambotapa kutanga kuti tore vanhu ava Adona. Nezvopanofana futi. Amen. Nyaya muri kuiona sei? Handiziviwo guys, muri kuiona sei? Kola hello. Hello SIS MELLY, makadini? Ndiri raichi muri sei? Ndiri raichi. Ini ndinoda kungotaura kuti toma pamusoro penyaya iyi. Ataura ake chokwadi kuti yanga isiri kutenderana. But it seems like kuti vakadzi vamwe vanenge vangojaira system iyoyo kuti ukasongana nemunhu wongorarawo sandezilipi wacha nyemba dzakawanda naivedwe. Vamwe vakadzi vanenge vatongojaira system iyoyo kuti wafamba wakwira rinoti rake warara naye, wafamba wakwira rinoti rake warara naye. Sometimes apatizozivi kuti VaMhepo ndo vanga vane chirwere here kana kuti mukadzi uyu angagara akatowana kwaari kwakewo ega ongozoti watestwa iye zvino nokuti asangana naMhepo. VaMhepo handivhictim here, anosenda kwamuri time SIS MELLY ndimuzotudza chokwadi kuti zvakamira sei. Saka akasenda iye machati ake naVaMhepo iye zvino izvo VaMhepo vabvula handiti vanga vati hanzi vachinoda kuenda kunoteswa. Voenda kunoteswa nemukadzi yevese then tozowane proof kuti zvakamira sei because sometimes zvinoziva kuti munhu unogona kurara nevarume vakawanda enda uzozivi kuti akupa chirwere ndiani handimapaona. Saka ndochokwadi chatiri kuda chechi ndaina anoda pedza. Alright Kola, thank you very much. Azina Kola ndochokwadi chatiri kuda ichocho. Rakoma. Right. Hello. Alright Kola, thank you very much. Azina Kola ndochokwadi chatiri kuda ichocho. Dzimai imwe phone. Dzimai imwe phone. Alright. Hello. Yes, inini SIS MELLY nyaya ndainzwa. But mubvunzo wangu woti musikana uyu akarara
baba avava akambonzwawo zveHIV here because zvinoita sekuti haana kana information yekuti kwasara nemunhu usina protection ende munhu asina futi kutestana naye. Life yake anovhaliwa health yake ongoerekana anyoro vhita zvake kungoerekana angotodaro zvake. Saka mari kavanga vaona bhegi vaipiwa ma6000 ma-e-wallet. Aiwa, nyangoona bhegi asikana mazuva ano munhu anotoziva kuti ibhegi iro asi zvakamira so. Kune mhure ratasika panyaya dzeizvi ngatiprotect. Saka ini ndotoona sekuti vanhu havasi health conscious, vanhu havasi sensitive, havasi kutonzwira mabhodhis avo tsitsi. Kana ukaona munhu ari kupinda musituation yakadai ndoona sekuti anenge agara aine kamitire kake musikana uyu agara kanenge zvapo taakutongobatsira hedu munhu asi nyangwe akangosuyiwa iye wacho still ndo zvitongoripo asi vanhu tu vakatosangana sesimele. Musikana ane zvakewo, murumewo ane zvakewo. Hapasi clear. Hapasi clear. All right. Pakanaka kola. Thank you very much. Gaitizwe mafoni achawandisa. All right. Hello. Hello, Panyoro Vita. Hello? Yes, Masquera Seiko. Which means VaMhepo kana vaine SIS already chinhu chavo chinini ngavaende VaMhepo vari vega kwete nemavictim ngavaende vari vega muchivamonita vakangoonekwa vaine gonorea yacho case close vamafungiro wangu saka muri kuti vatumire inini chinhu chavo ndiona uchine gonorea nai sezvoko haichine maruva kola rega nditi ndipe nhamba yako ndichivatumire iwe kuzotudza kuti zvakamira sei. Saka ina handisi, saka inini ndova kuona zvinhu zvavarume handisi married. Handina kutiona ndati ifambidzana navo kuti pavanoenda munotestwa vakaonekwa vaine gonorea toziva vari kutaura chokwadi vakaonekwa vasina case close. Oh, aiwa pakanaka munin'ina. Sharp. Madhayaris aya azvakuoma kwaiperekedza naye muinde naye. Hello? Hello, SIS MELLY. Yes, ndinongopawo contribution yangu handitakubvunzwa. Ndiri kuti VaMhepo kana vari kunyeperwa ngavatore like mamessages screenshot probably vari kungoita live inemi kuti mukadzi wavari paside vada kungoprova apoint wrong kana kuda kungoti sorry kumukadzi kuti ndiri kunyeperwa, but there is no smoke without fire. Vanhu vanganyepe vari 7 vachitaura different case. It won't be right kuti munhu akapiwa mahid aburelease names evanhu pafacebook because zvinosungisa nyange especially kana ari kuva kuZimbabwe the new cyber security law anosungwa handiti but vakaenda kukoko mapurisa uchinotaura at least kupolisi akanopresenta those names kupolisi zvinobuda. VaMhepo avakava nangu mameno maonero angu vari kunyepa kopi he knows a lot. Ngavaende kupolisi vanoripota nyaya yavo kana vari kunyeperwa ari kutaura chi but hapana munhu ine normal senses anongoya achinyepera mumwe munhu. Alright, pakanaka kola. Thank you very much. Vane pano kuti murege mwafone hazviti hello doctor mushe kanjani. Mastori ekunhorona ndakumanzwa ndatomanzwa nembaka baba vari kutozama kutofonawo handeni
kuedza kuita damage control to protect his name. Zvavaita musikana ataura uyu vanotozviziva, even the way aanarita vanotoziva zvavari, but right batai makadaro jokes batai makadaro doctor right anzvanzi network yenyu inonetsa vadonazve enderai mberi iri kunetsa network yacho ngodai vadona saka ini ndinofunga kuti amhosva vauya kuzoita damage control is trying to protect his name to the public, to the people, to his family, to his children, to his sisters, to everyone else, kuti vati muri kuona ndakaenda palife pasisine mavictims achina ari kupi, vanoziva masituations emavictims, vanoziva kuti vari like zvekutaura kunzi vari married, whether mukadzi ari married kana kuti chii, izvozvo zvirimo mhosva yemukadzi ake ega nemurume wake, but ivo vanoziva masituations and vauya palife vachiziva kuti mavictims ava vakadzi vevanhu havambouya, then masituation ngemusikana uya uya achitaura nyaya yake vanotoziva kuti vaitodanana vachitotumirana mari vachiti vari kuzviziva izvozvo. So zvandinofunga inini I think chidzidzo, vanhu vari kuya panhoroondo, the reason why pamwe vari kutadza kuenda kunoripota vari kuziva macircumstances avo, kuti anonzi kwewo mukadzi womunhu wakanga wakuzobatwa mugonyeti wakanyarara chii nemama-reasons that we don't know, handiti, but vanhu vari kuya panhoroondo I think vari kuya kuzoti awareness vamwe vanhu vari kuona nevari kuonzwa nyaya iyo tidzidze kuti murume uyu ndo zvaari, ende isusu vakadzi tichipfidzawo. Pane kola ataura kuti munhu anenge ane muitiro wake kungojaja munhu nemaziso orarwa, then at what point can you tell kuti uyu ndiye andipa chirwere? However, for everyone who has been infected by Mr. Mosha, they have got a chance to stand before the courts and prove kuti this man ndiye akandipa chirwere, and ivo vakaonekwa nemasituations nemacircumstances esavari kutaura, it's clear and it's evident kuti zveshuwa they can claim kuti takapuwa, kwete kuti vakarepwa. Kurepwa I don't see nyaya yachona, and isusu vakadzi nyaya kunzi waroorwa unzi chero nhombo ikabata wadi wamboita kunge zvakaita dhanayo paweekend apa kumbokandirwa mari usati wamboitwa usati wapuwa zvirwere, ndo contribution yangu. But Mr. Mosha muri kuziva nyaya iyi, mauya kuzoita damage control, mauya kuzoclear stareni kune vanhu, but isusu vanhu vari kunzwa let's learn. Vasikana vari kukwira magonyeti vari kudi chitodzidzai, because vanhu vari kuya panhoroondo vari kuona kuti maybe chance yavo yekuti vaende kunoripota kumapurisa kuzimbabwe, ende amhosva vacho varonzi vane mari vanodisa, ende kuzimbabwe munoziva zvakuri munhu anongobhadhira mapurisa nyaya yangotendera kusvika yangopera yasponsor bhanda paya yakangorova zvakadaro. Saka vanhu vakadzi vari kunzwa inzwai, ende vanhu vari kuya kunhoroondo is for an awareness, muzoti murume yakashata. Thank you sis Mary, rega ndidzokere kubasa. All right, thank you very much. Thank you my sister. Haya, hello. Hey, dzimai imwe phone. Hello. SIS MELLY, inini hangu handisi victim, but maonero angu VaMhepo atadza kuburitsa Vasend address yepavari though. Vakuti location iri kwavari kwacho is not iri kuramba kusenda location. kubva uya victim online victim mpaka nami towa sei kana muchingofona muri hopopo kudai iri questionable SIS MELLY nekuti mavictim auya ivo havachabatiki location, havachadi kutumira munhu ari pachokwadi ari kuda haana mhosva, location yavo da vangu vangoburitsa, then pafona haidi uyu pafona victim mumwe wacho vangadai vataura naye victim, but mandaona mamucho vafonera vasingadairi, yanga isingapindi foni yavo, yanga isingatopindi, basi vangu vari kutrai kufona bheki. Haya, hello caller. Hello SIS MELLY,
Makadizini. Mushe kanjani? Mushe. Uyozozvinyadzisa kuti nini ndakabatwa kana ndakaita sei. Vamhosva genuinely chaiyo kuda kuvajajaka vane mhosva. Vanotori nemhosva VaMhepo sorry vane mhosva imwe isingatomboiti because vakadzi veshe havangangochuza ivoka nguva yazoti aiwa takabatwa navo munozviziva zvinoitika mumagonyeti. It's either vamwe vachona vaidavo kuitwa zvavaiitwa but mhosva vanayo zvavo. Ndozvega zvandinotaura. Alright. Okay, kola pakanaka regai tizgovamo. Hanzi nakola mhosva vanayo ava nokuti havangangonangedzwi ivo voga. Hello kola. Hi, Kola, how are you? I'm good, and how are you? Good. SIS MELLY, ndinongoone comment one Alright. or two. Ndekungoti, chandangodzidza ndechekuti when it comes to zvinhu zvakaita sanga HIV or AIDS is very sensitive. Saka vanhu vanenge vachifanira kuva very careful. Especially paunosangana nemunhu wasingazivi. Chandirwadza pana Kola uya ataura. If ndakandateerera chaizvo ati ndichingovaona ndakangoona kuti munhu ari kurwara munhu asina utano. The first time they met but he said by that time vakasendesa protection. Kana iye akaona kuti munhu uyu haana utano, she could have made a very good decision that was going to save her and also save her life. Saka maonero angu andangoitwa hangu ndeyekuti sometimes women, you need to enjoy the gift of being single. Zvatinongosangana nazo varume dzenguva and tisave sometimes very desperate kuti munhu wasangana naye you don't know the background makupedzisira makurara mese hapana protection and so on. Yeah. I think it's an error. Pane zvataura kuti vaitumirwa mari ma6,000 and so on, but that is not weight. Utano hwako semunhu wechikadzi. Kana maybe I'm not sure hangu age yevanhu ava but vazhinji vachona maybe vatova more than 40-45 years and they've been honest and they've been trying to abstain or what but all of a sudden munhu anongouya, you don't know background yemunhu, maonana pasocial media, then the next thing you're convinced kuti ngatisarete because of what hazvidi kudaro. Then number two, VaMhepo is not a credible witness, to be honest, SIS MELLY. But in terms of the law, they can vanogona kungospinozva vari kuita voescapa, but kuti vanhu vese vangotanga kungovavenga vachiti makashata and so on, why all of a sudden all the women and so on. Ndinoona hangu mukoma wangu ane dambudziko rekudo madress zvakanyanyisa. Saka tandangodzidzawo vanhukadzi kana zvaoma chimboenjoy the gift of being single, but sometimes not kunotoona kuti hauna kana stress nekuti hauna pressure kuita murume kana kuita sei, then you wait for the right time, then you get a good person. But I'm very sorry for the victims, SIS MELLY. Vamwe vachona but vamwe vachona mastories achona kuti muvabatsire mimi sekuya kwamaita it's difficult because vamwe vachona mastories ava hasinazomeka sense. But lastly, thank you very much for being the voice of the voiceless by kuti vanhu vakawanda pane show yamaita. Thank you very much because pari kunetsa nepekuti nyaya yachonaka makambona tichero da kunyatsoipresa nyaya yachonaka pasina zvinhu zvitangible unotopera pawo because chokwadi chero kudesendesana chero kukoti haimbobvira yakasvikako inotodzingirwa kumapurisa nyaya kuti vakadzi ndio macases anetsa kuti vakadzi varamba vachipfikirirwa iwayo. Exactly. Because vanhu havatauri chokwadi. Evidence inenge iripo SIS MELLY but vanhu vatanga kutwisa like vatanga kutaura vekutanga vaye and so on. Hey, I don't know. But anyway, SIS MELLY, thank you very much. It's a good topic yamuri kudiscussa. Tandokumbira ndechekuti kana VaMhepo vachona vachikwanisa pane victim abvuma ataura kuti she is willing to do, you can always try to make a follow up. Yeah, ndizvozvo. Vachakwanisa ndivaine here vese vanocheswa kwavanoda ndizvozvo. Thank you, SIS MELLY. All right, thank you very much. Thank you, Andadzi. Pakaipa. Hello, Kola. Hello. Hey. Hello, SIS MELLY. Yes, Kola. Yeah,
kana nemukadzi afoma wekanzi ndakateswa endatestiwa ndikanzi chimbomira wozonwa mapiritsi leta uchiri right ikona ukamuna akangotestiwa otobva atonwa mapiritsi ipapo. Ndapedza. Okay, thank you very much. Ngatukudzidza. Right, thank you very much. Hello. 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 Yes, Angadzi. Hello, tukunzwa itaura. Hello, caller. Hello? Yes. Yes, Melly. Muri sei? Mushe muraite. Mushe. Ya, ine nangu ndikuda kungoti kubuda pachena semunhu wechikadzi. I think vakadzi ava havana kuti vari kuda zvekuenda kukoto or something. Nyaya yakatangira pakuti munhu wani akauyawo neconfession yake ine zvakaitika kwaari. Then umwe munhu akazorealiza kuti munhu uyu akatambawo yandakatamba. Akauyawo nenyaya yake. Nyaya dzibva dzaramba dzichingobuda. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vakataura vazhinji vachona they were married. Saka kuti vachibuda manje ende netime yamaita live yenyuka varume vacho pamwe vanenge varimo mudzimba they cannot even call you. Ende nyaya iripo kuti mukatarisa macomments aripo vanhu vari kutova criticize saka they cannot even come out. Ine nangu as a victim of rape ndinovanzwisisa zvangu kuti okuti havo ivo vamwe vazhinji vachona havana kuripiwa vanhu vaitodanana but uyu murume uyu ari kutora advantage yevakadzi achizovabhisira condom and so forth. Iyo itori mhosva handiti pachezvayo yekutadza vanhu chirwere but haisi nyaya yekuti mavictim haasi kuda kubuda but vanhu we are too judgmental. Saka munhu anopedzisira atongonyarara nenyaya yake kwete kanenge asingadi kubuda nenyaya yake. But vanhu isusu especially isusu madzimba we are so judgmental. Saka vanhu havazobudi nyaya vanhu vakataura of course takatoiona nditoripo kunhoroondo but munhu akatanga nenyaya i1 mavictims akazotanga kubuda munongodza zvinoita nyaya but mukuverenga unotozorealizawo kuti nini wokuti ndiye munhu uye akanditambawo the same thing. Saka apa nyaya iripo ndekuti ini hangutoona kuti vamhosva VaMhepo ava vandoriwo nemhosvawo yavo handiti but vazhinji vacho vaiwirirana. Mhosva yavo tate iri pakuti vari kuzadza vanhu zvirwere but vanhu vanenge vatodawo nesuwo vakadzi ngatingodzidzai mani mabhazi ariko akatochipa ende uchifamba uri comfortable waikuzoda gonyeti rekuti rinokugarisa pabhodha 2-3 days chindodzai 2-3 days rino makagara pabhodha muri murume nemukadzi muri gonyeti murume nemukadzi wacho wapeni ipapo tongozvidzikisira tega isusu vakadzi but nyaya iripo haende kuti vamhosvawo VaMhepo ava vane mhosvawo yavo yekuzadza zvirwere but isusu vakadzi ngatidzikanei ende kukatarisa vazhinji vachona vari married vashoma vasingles pavanhu vakabuda ipapapo. Acharipo here musingo? Acharipo here musingo ipapa pavanhu vari vesara? Pane wandakaona aiti ane 24 years something like that. Mwana mudiki. Chiona 24 years life yake yatogumisirwa munzira just because of kuda zvinhu zvakachipa. Handimukuona. Saka isusu vanhu ngatimbomirai kujaja tikuvajaja vese alright totitete vese vane mhosva but VaMhepo ava ngavadzikamise chiweti chavo ndizvozvo. Alright Muningina, thank you. Mai ndizvo chero paine kesi haichafi yakabuda because mavictims ane varume vavo hachakwanisi kuti vauye kuzozvitaurira nyaya yacho saka nyaya haichakwanisi kubuda. Kola hello. Hello, Panyoro Vita. Mascara sei? But normally, atinopaka isusu ma-truck drivers, we don't park pasango, tinopaka pagarage. Okay. Or tinopaka pane space. Tapaka pane space. Yes, vanhu vanogona kuwirira maoko aranezi, handiti?
chizona wazo kuti so condom wakuti zvishuwa kazhinji vamwe vanogona kuchida both ukaskirima ndakudzai gonyeti is about 3 meters away to each gonyeti apa mapakira anoita kuna vanonyatsozi vakadzi vamukwe magonjo vanoziva zvemagonyeti kuti ukaskirima ka other drivers they will come so sometimes iwe usingadi pache zvako inozoramba kana uchizvida unozvigamuchira aiwa so far havo vari kuti vaidavo vataura wani chokwadi kuti aiwirirana chaizvo zvaitofaya ya vanenge vachipera but at the end munhu azoona chirwere achitanga kublema munhu kuti mawirirana saka kazhinji haungangoti munhu usingazotanga kuona first day utongobvuma kutongorera naye without protection asi imi mashofeimi hamugoni kuita mogera tinogona munoziva kuti chimwe chinhu yaitika munoziva kuti varume netora kana basa nazvo izvo kana basa nazvo but ivo vakadzi navanotituma uchide izvozvo hau vanokutumai sei achakudza kuti mari yako yakashota mari yake aina yakakwana saka kana mari yachita imi mokombadzana nekuti chiyo handi kudai hapasina option ko mungangoti chinda ako wabhadhara iyo yakashota rova pasi hazviite munoziva kuti zvakafanana kuti okay it's fine 2 days kana 3 days paboda pabrandini mamagonyeti ane mibhedha miviri mamwe ane maketiri mamwe haana kana ndakapaka paipakuda kundudza kuti buda ndinoda kuchinja panogona munhu achinja urimo kusuda zvamaurere hamusangana nemiedzo zvokwadi hamiedzo iriti kushoko saka sometimes munhu togona kuti yes isusu timoti blame motidii but tisina mhosva varivo vanotitanga aiwa mushame munayo kuzobvuma wenyu because kana musingadi muri vana nononsensika munotongoti munhu achitonga tore kurira chibuda buda hey kana zvinhu zvadaro izvozvo zvoupobia enda kusanga tongopedza game rakutanga kuti munoona matowerana mari mabana ezimbabwe bobo masvika pabhodha kana wasvika masviko umoda chakupa mari wasvika kupi vamwe mapabhodha ko ndipe mari munotamba kusingasanga mukati ndokupaenda uko ndozoti obvious imi yake yakutaimira apa anotaimira kuti arariniwa end munhu achazodza chirwere utamba kupera asi izvi zvamakutenza zati ndosikirira vanoita chibvai vangoti muchimisa gonyeti vachimanya kutoda kuinda muri kuenda peti bridge here kuti mari yako mberi munhu shure but vazhinji vanodaroka havasi vendavo vazhinji vamwe vatori netsika isanyari vanhu macrossborder vanavagogoda kuti vachidzokera vamwe vana vazhinji vavo oro vazhinji vadaro mwe vatrafit kuti ndikudzokera kubasa ndikutode kubasa indahead to go ari mona but ukakumbira vamwe vanokumbira torosvika zvakanaka hatukuyepereki katore mafriendship akatonaka navo utakandokudza no ine ndinoona basa ndakashota ana if I know what me kana mari yacho mari yako uyewe tikasina nemapurisa uchibudira mari ndouchibhadhira chii mapurisa tikusangana nawo izolike vamwe vatoga kofree patorina zvaitika ataura chokwadi saka vazhinji vanogona vanouya akuti iplani yavo vachida kupedza right thank you Anjas, thank you very much thank you nokutotipa wallet guys kana makwira magonyeti bhadharai mari dzakakwana manimi kona hello yes muri sei kola makati vasesimelly ndoda kutaura pamakola vabva mamanjapa hanzi imimi vanhukadzi ndimi munotituma kuita izvozvo nekuti mari dzenyu dzinenge dzakashota right kozoitawo vamwe vambotaura saka ndine mapointi 2 andoda kutaura uye kuti hanzi nekuti munotituma kuita izvozvo nekuti mari dzenyu dzinenge dzakashota to begin with kana vari kutoita zviri illegal pakutakura vanhu nemagonyeti because igonyeti rebasa they are not even supposed to have any other passengers kana vari pabasa nemagonyeti avo so that is illegal saka zvekuzoti mari dzashota itori mari yekutoti senge hazvo dzedu yamiswa basa pamwe yatomisirwa basa nyaya yekuti uri kugaina mari illegal uchishandisa gonyeti rebasa then kozoitawo vamwe vambotaura kuti asinge nyaya yekuti kubvumirana here kana kuti zvirwere asinge nyaya inini yandinoona iri wrong pana VaMhepo it's not about kuti wabvuma kurara nemunhu here kana kuti hauna kubvuma kurara nemunhu kana kuti marara mese nyaya mhosva yavo hombe iri pakusadisclosa chirwere chavo even munhu akandiudza kuti ane chirwere and still ndichida kuramba ndichirara naye iye andiudza kuti ane chirwere that's my choice kuti
kuti ndabvuma kurara nemunhu ane chirwere. That's my choice. Kwete kuti hanzi vana musi chirwere conscious, people are not conscious about zvirwere or what not. Zviri pakutaurirana. Saka whether vanhu vadanana vabva varara within 2 minutes or 2 months or 2 years, as long as munhu adisclose kuti inini ndiri positive, then it is up to the person kuti ndorara naye here munhu ari positive kana kuti asiri positive. Amhosva yavo ndeyekunyepera vanhu kuti hanzi nditori negative ndatotesta usati wauya that's deception. Vachinyepera vanhu. I think ndo pavari wrong kunyanya ipapo more than kunzi varara nevanhu vangani. Vari wrong pakusadisclose chirwere chavo, vari wrong pakuzoramba kushandisa chipepa kuti varare nevanhu vozi kana kuti mumwe wacho apana mumwe akanyora kuti ndakatoshandisirwa chipepa but hafu ipuru vakabva vabvisa. I think ndo pavari wrong ipapo. Kana vachidai vachikwanisa kutaura chokwadi munhu omeka their own personal decision kuti okay ngatirarei tese chirwere chako kana kuti ngatishandise condom pane kuti uzobvisirwa kana kuti hanzi nekuti handipedzi kana ndakapfeka chipepa saka ndotombobvisa chipepa kuti ndipedze. Ivo vachizomuka futi ka6 usiku wacho. I don't think it's fair. Ndo maonero angu wewe. Ndizvozvo. Ndizvo. Alright. Okay, thank you very much. Okay. Caller, hello. Zima imefodi kumasuro kwediwe. Mazima ere imefodi. Ndoda kusimira nditi pane nyanda kamboverenga kuNhorondo. Munhu aiti nandisendega. Okay. Munhu akagadzwawo handiti. Iye akuinina ndisifandega ndikuramba ndingozaza vamwe ndingoenda zvakaita zvakadaro. Vanhu vakatomutuka kuNhorondo. Which means zviri kuitwa navaMhepo izvi very possible kuti vanogona kunge vari kuzvita ine way of revenge. Mundipedza. Ivo vanenge vakadzolawo nemumwe munhu wovazadza. Vobva vatsamwa from the heart of what saka ndinofanira kuti ndizidzosere kuzvere kwatakabva kuti takabva kuvanhukadzi. Kana uchidzosera kuti ikoko. So it's very possible kuti anakola vanogona kunge vari kutaura chokwadi. Ende since basa rabhodhi ava riri remagonyero razokuvanhukadzi vanoda zvakatipa. Vacharamba vachiti titakure saka wese wavatakura vanobva vamuzadza. Wese wavatakura bva vamuzadza. KuNhorondo ndandiriko nyaya dzave dzingadziona ndinonga ndaona dzinenge 3 kana kuti 4. It's very possible definitely. All right, thank you very much, caller. Thank you. Rekechizwe wam. All right, thank you. Nazoona tine makaya vachita magosta kwada vanane mafoni chitu mafoni. Caller, hello. Hello. Mushe kanyani? Hello? Yes, maskara say. Masera. Hello. Taura tsu. Inini pane pandisina kunzi tiribo. Mafona chakunyanyisa skana chasivi. Hello. Hello? Yes, Angati. Makatipa. Tipo makadieni. Mati? Am I live on air? Ndiri paMhepo? Yes, muri pachirongwa muri kutozviziva muri paMhepo chaipo hanzvadzi.
I'm sorry about the said developments but I think pama opinions apana opinion aningati wrong iri right zvakakosha nezvekubatanidza zvezviri kutaurwa chokwadi chiripo ndechekuti ndakanyora and the good thing is madzimai vanotaura futi most of the cases reported cases fake chinotenderera chimati chinobva zvipinyaya dzakutaura and kana zvichitaurwa nemadzimai tokawati madzimai vamwe vedu tinoda zvakachipa again kana mavhiringana munhu ndoba anozotaura nyaya hatingamuti dzokera kwaungwa uri wataure nyaya yako but we need to discuss tine pfungwa dzekuti tivakane kuti aiwaka kubata chibharo kwakaipa munhu wakaipa wakaipa asika hatikuzovhiringika totaura nyaya yekuti vanhu vanenge vachiita lavidavi for years ozotiona kuti wasvikwa abatwa chibharo saka ndikutongotaura nchibatanidza kwese kuti kunyange ari mudzimai wako hazvina kunaka kuti uzodze but let's try to interrogate kuti zvinongofamba sei zvinonetsa kazhinji kuti tibvunzurwe munhu atadzirwe zvinonetsa but ndo panotipa kuti tinzwisise kuti chii chiri kuitika zvikupawo chidzidzo kune uyo akateza kuti aiwa rega kuita zvinhu zvako wozoti kana zvadai wozotaura vanhu kuti ndakabatwa zvisiri haana kundiudza chokwadi vamwe vanhu vanotaura nechokwadi anogona kunge achitoriwo in that situation handikendenge handizi kuti munombopaona uzeipa ndiri kuwandirana kauka kana mukadzi achitoriwo positive the fact that haana kutaura ende kazhinji chivindi chake kachinorei chinogona kunge chitotaura choga kuti haungarari nemunhu uita then you don't care about protecting yourself iwo uchiziva kuti ripolat but handisi kureva kuti iwo zvekutaura kuti munhu anozokuchinjira pakati uzoti ngatirove life so ndingoti tibatsirane ipapo kuti zvinonetsa because vanhu ngatidzidzei kungova vanhu vakarimbika and it is true tine rombo maresearchers avapo 7-8 cases reported cases they've been discovered with ma-fake cases but dambudziko ripo nderekuti mukuprotecta madzimai taane rimwe dambudziko rekuti madzimai they are overdoing zvaane overdrive right but ndino urombo nyaya idzi hadzifaniri kuti dziitike ngatinzwewo tsitsi inobatira mwana uyo haiti zvinoparadza it disturbs a lot of families handisi kukudzira we act zvakakosha izvozvo ndizvozvo right thank you very much hanzvadzi maita basa mazvitai come on guys makoza akuwadisa guys I'm going to take only 2 more callers ndobva ndavharaiwa makoza ndingamakwadisi kuchange muri kushura kudai nhasi nemakoza baba vatove celebrity ka nenyaya yekusazana Gonorea alokola maswera SIS MELLY ndaswera pachirongwa ndaswera inini ndiri kuda kungocontributa ipo pana wanga asvika first time akaona kuti VaMhepo pautano havasipo saka chaiendera second time nayewo chii anga apinda murudo nekuti waka VaMhepo mapictures meki yakudona Caller, hello. Guys, I'm only taking the one last caller to rest. Because nyaya yacho kana yakadala isoka. Aichitorina value kana yakatoda iso. Hello Panyoro Vita. Oh. Come on. Right.
chitoro kupesera ende kupesera vatodona kaindidai tisanitsikane memakosi guys ani muri kuzviona ka iyi nyaya iyi kai hatina chatagona kuti tibate baba tivhunze baba kana ndidai ka kuti vasikana nyadzishona handichazivi manje because zvotonetsa so baba vatadza kuprova beyond reasonable doubt kuti ndiri location yangu iri pakati vakadzi vari kuti aiwa taidana nahedu asi takazopana nawo takazopiwawo siki hanomaona mukudanana kwataita and asi hatina upiwa futi evidence yesiki yacho kuti iyi evidence ishi hanomaona saka kana pasina v11 rekuvakadzi kuti siki yakazofamba sei ikazobva kupi kaisikana neminyatso kupaonai even mukoti unomira uchiti kudii mukoti ndakapiwa siki tipe evidence yekuti aba baba ndovakapa siki ava evidence handina hangu asi ndochiti vakanipa siki ndochiti vakanipa siki baba ivava hakuna mumwe and baba vonzi tipe location chako chaiko voti ndikutumira tipe location nokuti foni yangu yaramba kutumira location saka mukona kuti nyaya idzi kaidzi dziri pakati nepakati baba vanodawo pamberi baba vanopada zvisingatoiti ende vakadzi vese varipa hapana kana wani akabvenda noripota polisi akaripota kana polisi chedei ukaudza murume kuti ndaripiwa nababa murume kuti vaiti hande polisi inoripota hapana kana munhu akaripota saka you see kuti ni vakadzi vomune era yekuti vakadzi vevanhu makuna mgonyeti you don't want to pay for amount you don't want to pay saka makuita madhiri butter exchange handimaona kuti mudai saka that means kana makapiwa gonorea yamaruvai varume venyu makanovapawo futi kumba nokuti murume chanobvunza tokazviwanepika uchapindura kuti kudii uchapindura uchiti kudii murume ubvunza kuti koichabvepi maruvai wopindura kuti kudii abvepi Pamela chaitezvi don't you think we have tried that ndakudza kuti ndasikana remember victims achienda kunoronda anoenda ari mahaidhi and anoenda ari mahaidhi so inini what I did I was talking nahani ndiye akashara navo kuseri and ina ndifa kukuvaziva because mahaidhi ekunorondo hani ndiye anenge achiziva kuti ndiva naningi saka ndiye vana chiti chinda unovaudza inotaura navo ndiye angachienda achitodzoka nemaresponses handimazviona ina handingataura navo because handi mahaidhi hamazviona saka handizilisi hope kuti maybe vachabudikira handimaona kuti nyaya yacho igone kuita kuholda water probably maybe vachabudikira kuna hani kuseri ikokoko handimaona yona manje nyaya yacho kana yakadai so guys I want to ask you kana vasingabudi pachena kudai so saka ani ndiadmin ndiye CEO kunhoroondo saka chinhu guys kana kuti maadmin achidai so I mean kwai maadmin kana victims achidai so achiramba kubudikira kudai so saka nyaya inoenda sei court guys vasingadi kubudikira inotoka sei court nyaya inoenda sei police kupolisi inosvika sei vasingabudikiri tungo chedu inoita awareness campaign anti kune vamwe toti yokuita awareness kune vamwe kakuti kune munhu ari kudai so kune munhu ari kudai ingogarai mazivawo kuti vanhu vazive because chokati chero kumapurisa vacho vachada kubvunza mubvunzo havasvikiko newe consent unotaura ndeikweyo ya unoti kai mapuwa consent yekuita seko iwo chona chivo VaMhepo vacho ndivo vaya palife iwo pamamchinyora kuti anzani VaMhepo here vamhosva VaMhepo mamapiwa consent naVaMhepo vacho mamapiwa here consent naVaMhepo nyaya ipa yatanga mchinyora mchididi mamapiwa here consent isu tisina kuzozi tipei consent yei kana nyaya yatongoenda pajekerere mai mwana yatongori pajekerere yatongove nyaya yemunhu wese haisisina kuti kwai consent kana kuti kudii kana nyaya yakaenda pajekerere hakusina zveconsent kana yatongoenda paconsent chepajekerere hakusina chinonzi consent mai mwana uyo anototora yoenda uku izvozvi senyaya yamukutaura mekuna kutoona yakaposta kumagurupu kana 10 vatora zvavo vanoposta nemagosti mungadii mungabvunzani muchiti kudii ndokureva ndosaka chinyaya cheiri tricky
even awareness yacho inoshonesa because hapana chinhu chinobatika chiripo so far. Hapana chinobatika. Handi mukuona uya ari kuti awareness iri good for vakadzi ko varume vevakadzi handi kuona zvandi kuti pari trick. mahaiti haunga mabati nokuti mahaiti handimazivi. Mahaiti remember anoenda kuna group admin kwavo wavo wavanoda ndiyo vanopa nyaya. Ina ndisi admin wekugroup iroro saka vanonzi vanotaura neni vakamira saniri. Remember chaita kuti vamboposa nyaya iri vari mahaiti havadi kuzikanwa. Chaita kuti vaposte nyaya iri vari mahaiti they don't want to be known by everybody. Vanoda kungozikanwa nemunhu wapa nyaya. Handiti saka indoenda kunchiti kuti ndosaka ndichishanda nahani ndiyona ndichitaura kuti hani tikudai hani indanovaudza hanoenda kunovaudza azviiti kuti initial nemavictims aya because vauya vari mahaiti havana kubuda vari pachena kunze kwemukadzi abuda ari pachena ndiyo ndokosautaura ndichiti vamwe vese handigone because mahaiti havatozikamwe. Andimukudzwisisa. Alright guys, indakuinda nditosangana ndikutoongoramba ndichingoverengera nyaya yemwana uya yokwamugodi ndoshaitaura nemusi Friday. Shaitaura nemusi Friday. Andimazvona. So guys, thank you very much nekuva kwenyu pano. Handitika nyaya yacho yabva ndashaya kuti ndobva ndanyatsoshaya kuti ndonyatsopina baba vati ndakanyatsoti navictims paachauya nhasi pane nyaya yakapa vandirasisa. Saka guys, mwarara bo handika tobatana zvedu mangwana handiti hanzi vakadzi vanotengesa madhoira awo handimaona. Saka guys, ndakuenda tobatana zvakare handitika ndoda kuzotaridzai maimwe mwana pane munhu atengesa mashedzi akakanaka vasikana. Onai quality yemabonifero maimwana, quality yemabonifero, quality and the quality yacho strong quality. Saka akasiyana guys. Kana uchiona kuti uri kuda mashedzi unondibata nditi kune munhu akushedzisa mashedzi akai handika so that ichi musama muno munenge makazochena zvakanaka musama muno. Hey, when are you guys? Unenge wakazochena zvakanaka guys. Saka kana uchida mashedzi guys aripo type dzakasiyana mai mwana unongondibata wotenga waka mashedzi but quality manje ndiye ndafarira isi quality yenhema yemachaina ya unaona akanaka prim akanaka nditi akanaka saka unongondibata wotenga wamanikiri mauyako right. So guys, vanenge vaine nyaya dzavo vanoda titaure nyaya dzavo tisheye nyaya titaure nyaya kuna kungozara nyaya dzezvikwereti simeri nditore chikwere changu pakati simeri nditore chikwere changu pakati mapedza muenda kunondituka ini magosto ini chindinyorera nyaya dziri musoro menyu dzamoda handichakoreti zvikwereti mumprofesa right. Saka guys, mbatara bhoka naone nyaya yako da tichaure kana tiongorobwa kana tichidini handika uyai titaure kuseri tionesane tionchero une munhu waurikuda kuti ugadzane naye uyai paplatform panapa ndopa munogadziswa panapa kana muchigadzisa tomboti musiwo yotombodzima zvokuti vanhu vaningirire vanhu vaningirire vanhu vambokomera zvavanoda unomaona nhai mamoyo mwana wachihoro iwe kwanoda kuenda unohwa zvinhu zvakoko ingoenda uri zikoko wakanyarara uchinonzwa ikoko handiti wangauya kuti mutore nyaya mugoenda kunoferefeta ikoko inchinda yamopesera ikoko isusu hatiko taakudza kuti you smell the company you keep handiti if you smell panenge riri pazere makuhwa pazere kuruvengo pazere chi ndozvona upesera ungove because there's nothing positive that comes out of there. Just go there uriziwe
unoona zviriko komunokomenda komusa ikoko musika muna God is working out for you. It's working out for you. It's doing out for you. Answer like can you wake mama wacho one. When they muzimisa kuti zviri magroup asina basa. Sina kana basa resi. Ha, akanaka zvoshemu. Akanaka ne? Quality yacho kanesa ni quality yedu yatoziva ya yemashopu. Quality. Saka kumada guys, just get hold of me. Akawanda. I love Aya. I'm a fika festi. Wo ekutanga. Ekutanga. Alright. Asana zati mama ndano kufita ku face emunhu. Pamunhu ku face yangu inenge sina kufiti wawo. Haukazivi. Hanza wa majuji. Asana ndawa price. Asana ndaudzwa price asi unoya kuseri magrasi unongotenga. Unoya kuseri ubva watenga. Laranja kuja kudzira ine mse Friday. Mina ine mbutanga natsvaga mai vacho festing yacho ma order zvisi ndakapiwa. Unaona? Zvisi ndinazvo but let's get hold of the mother first. Vauye vazvimirire panyaya yavo. Tichivaverengera tivaudza zvinhu zvavo nyaya because right now angori ma allegations atinawo. Unaona? Hatina ma facts. Ma allegations. Saka dati vauye vachitaura kuti kwa mai nyaya tiri kunzwa aya ma audio yenyaya tichivaplayera vachizvinzwisa kuti answer. Unaona? Because for now my allegations. So guys, mora bandika. Apana chati chabuda Clarice is 00. Apana chiripo so far. Apana chiripo. Saka ndakwenda guys, ndamabonifera chamungu ndichabvunza price ndikapedza nsandapiwa price. Ndichanzwa ndangotumigwa hangu dutu rangu ini. Anwana. Ndangotumigwa dutu ndikangonzi ichitengesa makapfeka. Asaka naka zvokuti quality apa quality number 1 aripiko mama wacho pa quality chete aiwa pa quality shame I number 1 kuti zvokunyeperana akasimba antorema chero chimabata kudaiso saka chimada unoenda kupa esa akawanda wozoona unoda anjira. So guys, mara bandika bless you.